Hi guys, hi guys, hi guys. I am back again. I am back again. Shedzanai wedwe. Shedzanai. Debbie Jazz, Fob David, my personal person, how are you? Kiki Ruru Chivima. Netsai Kanodzirasa. Pat. My Nigel Esnat, how are you? Far right. Nezuro ndakaona imimi vanuka munoita kunyima vamwe malive nezuro kuita 19 shares here 19 munongoda kunzwa mega mudi kuti vamwe vanzwe vadzidze musadaro imi Julie maive boys shedza mumwe wako Cynthia how are you Peti Mamoyo shedza mumwe wenyu makaita 19 shares at one point we were almost 800 but pachiita 19 shares Busi how are you Max Masibanda, how are you? Auntie Selina is back again tonight. It's a Friday night. Closing off the week. Benito, how are you? Rue Paperwork. Ndofunga kwenyu kunaitwa mapaperwork kwazvo. Tetes, Rachel T. Zvidza, how are you? Lorraine, how are you? Ndana, ndeipi. Patricia Chitanda, ndeipi. Emelda, urisei. Joyce Murapa. Tariro, urisei. Roy. Julie Maiwe boys, how are you? Diane. Maita Dainaishe. Puna. Iwe Puna ka? Rachel, how are you? Bibiana, Judith, give more. Sarah Shambamuto, ndeipi Tadiwa Nashe Mureyezi, Edna Mujga, Sharon Nyazamba, Betty Bap ndiyo kuti tachichida kuita 1 minute silence. Betty Bap akaramba achingoisa mamessage ipapo ndichiri kumuremember iwe ndichiti iwe Betty Baps Tari Murozvi, how are you? Hey, Murisei Trudy Amos, how are you? Tandi Weritendo, how are you? Viola, ndeipi. Masquera say guys. Melania Gomba, how are you? Giorgina Ndonge, say Blessing Maylord, how are you? Blessing, hello Blessing. Chanti Nyasha Nariskwa, how are you? Forget, how are you? How are you guys? Shumba Masibanda, how are you? P Sekereri, how are you? Kudzai Muvirimi, muri sei. Toko, Peku, kwewe zvako Sifelani. Ethel, Tariro, Patricia, Luluja, Diane, Messi, Ndana. Masquera seiko wedwe, anachido munamba masquera seiko Nora. Kosquera seiko kwenyuko, anachenai, anarufaro, anamiri milka. Vakuru vekudhara vaiti anamirika, naimambono mirika. Febi ndeipi, Toko ndeipi, Lene ndeipi, shedzanai. Milka Mdzipurwa ndaona washedza. Rumbi washedza, Swema hauna kushedza. Milania yesi asishedza mumwe. Melody forget. Betty Babs wakazomira ako. Asi wakazomira. Hither, how are you? Blessing. Mutulisi. Tinenge tina Mino Finance pano. Mutulisi bele uyu. Anzi Mutulisi. Anzi skinny yangu yaita sego. Na ini ndrukutsvaga makeup artist ka. Kuti pandine nchita ma live anouya uzondiita makeup andiri mukona andiselena wanongoposhera. She's not zve makeup havazvigoni saka vanongoposhera. Nobi, how are you? Apology accepted, Betty Bap. Apology accepted. Michelle D'Souza, Rumbi, how are you? Blessing. Mira ichigotaura zva makeup artist wandiri kutsvaga. Willing to fly them to the UK, all expenses paid. Pascalia, how are you? Aluwadi, ndeipi. Ndiri kutsvaga makeup artist.
Saka kana antiselina vachiuya wakaposhera munapota muchitaura kuti antiselina ka makeup yenyu haisi kuita. Ndinodzidzawo, mungotoona ndiri kutodzidza izvi ndaisa ndega izvi. Zviri kuita, zviri kuoneka. Ndiri kutsvaga makeup artist wekuti I can fly them to the United Kingdom kuti vapote vachindiisa makeup. All expenses paid. I'll pay the ticket, I'll pay the living expenses. Ayo handisi kujoka, wedwe taderera handisi Eliza ndeipi, Babiana ndeipi. Makeup, I'm looking for a makeup artist. Hanzichi? Beta nasi ndabatawo live nezuro ndakauya pana last caller. Na Eliza waibvepiko unouya pana last caller waiitei? Asa unopressa notification button rako rekuti kana live ya Sis Melly ya on unongopinda. Inokunotify kuti the live is now on. Diane, how are you? Pedzisai ndeipi, Esther Victor ndeipi, Pretty Katsande, muri sei guys, Tembi ndeipi. Aluwadi ndakumhoresa, Nyari, Tashaya wedu, Favai, Natasha Moro, Lizzy, Khadija. Ndikadija wokuimba iro. Pana anonzi Khadija wandakambonzwa so. Anenge anoimba musikana so anonzi Khadija. Ndiye iro. Swema ndeipi. Blessing ndeipi. Praise Motsi ndeipi. Ndirikugona Febi. Ndirikugona. Waita ako. Dorini chinoda kufa. Georgina ndeipi. Gertrude ndeipi. Hande share live. Nasi tira kupedzisa. Married women versus masingle. But tiri kuedhera kamwe katachi so. Nasi tira kuedhera pambabvu patakabva paya. Ndopatinoda kuedhera, but muchaona kuti tinoda kuvaedhera sei panyaya iyoyi. Mbabvu handiti isusu madzimai tinonzi takabva pambabvu yevarume. Saka iyo mbabvu yacho iyoyo ndio yatinoda kuedhera nhasi, but muchaona kuti tinoiedhera sei. Ndonge Selina Alfonso, hi. Fafi ndeipi. Precious Ivy, muri sei my diaries. One day I'll be perfect. Joshua ningirikin. Practice makes perfect. Ndozvinotaurwa nechirungu. Lizzy Gururo ndeipi. Crisel sei Constance ndeipi. Gamu Ngoshi. Khadija asati andipindura kuti ndiye anoimba here. Khadija pinduraka. Makeup artist kwai. Yatotiza kai. Ndati ndiri kutsvaga makeup artist to bring to the Khadija. Ndati uri Khadija anoimba here. Ndakangomunzwawo mazuva apera. Anenge anoimba zvanga. Anzi ndinonzi Khadija. Makambomunzwawo. Anoimba fani Khadija wacho. Tamari, thank you. Anzi on point. But ndinoda kuti inyatsoitwa na makeup artist. Andisirini batete. Andiimbe. Waita basa wandiudza. Queen Matura, how are you? Ndiri kutsvaga makeup artist that I will fly to the United Kingdom. Zvese visa tinotsvaga. Air ticket will be paid for. All expenses paid. Wokuti apote achindiitawo ka makeup. Makeup. Zvapasina kana ane interest. Kumakomenti angu anogomira sei. Zvino makomenti akamira ndinozviona sei kuti paita makeup artist here. Yeah, good. Adzoka. Miracle maive boys muri sei masquera sei ku. Guys, okay, here is the thing. When you hear me, because ndikataurisa ndiri asthmatic. Ndikataurisa ndinopesera ndakuita unge kakosora. Ndiri asthmatic. Saka don't be concerned or alarmed. I will be okay. Ndiri asthmatic.
ndinousa yebrown futi. Saka zvinotrigger asima yangu zvakawanda, kitsi wese, loni ikagerwa, maruva. Ndinodya chingwa zvangu, asi chingwa chinotoita kunge chichandichoka. Chocolate cake chaiyo handidyi, chocolate handidyi, inokwidza asima yangu. Pedzisai aripo, batai zita rapedzisai. Ati ndi makeup artist. Saka when I cough, please excuse me. Bear with me. I'll be okay. Inenge yangoti isaini yekuti iruda kuuya. Okay, tapinda mu 300. I think before tisati tatanga, hanze ari pano makeup artist. Erestina. Okay. Paita 2 candidates dziri kuda kuita ma makeup artist. Ndinoda kuti mundibate ku WhatsApp kwangu. Noti yakanyorwa iyo. Vazhinji I think munoziva WhatsApp number yangu. Nokuti kana wakaita zverunywereso unofanirwa kunge uchiziva WhatsApp number yangu. Gotwera John, thank you. Thank you, John. Say, antiseni navari right. Other than kakosoreka kukanongouya here and there, but do not be alarmed, I'm okay. Takawanda Fabianza arara kuya. Okay, ndati all expenses paid. Here is the thing. Kana uchida kuya kuzoita makeup artist wangu, I can assign vanhu vandinoziva vari kuZimbabwe kuti vatenge rusero rwokuti tikwanise kunge tichikunza kuno rusero. You can fly munhikirikini murusero. Ndo mandikato afforda kukuflyisa imomo murusero. Kana wasvika kuno wange wapinda murusero, haunidheka kugogodza padho, unongopinda mbama antisedini. Haiwa ndinokuketera ifo zvakanaka stereki. Saka ningirikini airline ticket yacho either rusero yaunoflya nayo, kana kuti hanzi kune zvimuti zvaunogona kukwira wouya. Ndizvo zvinokwanisa kuafforda andiselina. No, it was just a joke. It was just a joke. I wish I could have a makeup artist though. I wish I could have a makeup artist. Okay. Jokes aside, tamboseke sana. The name is Auntie Selina. Maseka. Iwo vekuda zvinhu anaparadza ava. Tinowapa rusero wakauya ku. Tinowapa rusero kana bhurumu wakauya kuno. Ya, kuda zvinhu. Aiwa, ndandisiri serious wedu. Ndanga ndichijoka nditi tambosekesa napo. Anzina Pretty, I knew you were joking. Salunkomo, my personal person, and the Auntie Selina. Okay, jokes aside, let's get into our program today. Hatichabvumirwa kuimba saka tuchitongo throw to my joke. Asi nai guys, ukanza hako rega ndichisiyana naye. Okay, welcome to the program. The name is Auntie Selina. I am your host and your presenter tonight. Sis Melly nhasi hatinavo nekuti pane zvavari kumbobata mbichana zvavatadzisa kuti vange vari pano nhasi. Saka ndangoti rega titore advantage tite third and final episode yedu ye married versus single. But tonight what is happening is tida kuthrowa in a bit of mbabvu yedu isusu vanhu vevakadzi. Andi tinonzi tiri mbabvu, takabva kumbabvu yemunhurume. Saka tinombothrowa in vanhu vevarume tinzwe kuti kusaidi kwavo uku zviriko here zvemasingle men anofila kunge ari kutarisirwa pasi kana vasvika pane vamwe varume. Nekuti varume ava vanenge vachityira kuti vada kutorerwa vakadzi vavo. Tinoda kunzwawo kuvarume kuti zviriko here.
asi tiri kukontinya neprogramu yedu tangoti tingo extend kupinza varume. Patricia Nyambo, uda kuya kuzoita makeup artist wangu here. All expenses paid. But unenge uchiflya murusero. Ndo ningirikini ndege yako yaunouya nayo kuno. That was the joke. Kuti mbabvu yedu zviriko here varume vanombotarisira nawo pasi here. I'm hoping kuti varume kana pane varume vanoningirikira vanouyawo voti enlightener kuti vanomboonerana pasi here. Zviriko here kuvarume zvokuti vanodzikisirana kuonerana. Nhasi I'm open to getting calls from married, from single, from married men, from returned Gilbert soldiers. I'm open to hearing from them. Vatione so kuti kusaidi kwavo zvakamira sei. The phone lines are open as we speak. The number is pinned at the bottom. The number is pinned at the bottom. Only WhatsApp, and it's +44 74 833 0801. Yesterday takaenda up taitwa overwhelmed nema calls. Ndichitoti hatichakwanise kumatora nekuti the last caller wedu watakange tinaye akatisamira up zvinhu zvekuti we didn't even need to add or subtract. We just had to close the show na last caller wedu. Ana returned Gilbert soldiers. Tirikuti muuyewo mutishere. Married uyai nezuro makashowa upstairs. Muchizvimiririra. Singles nezuro hatina kumaita because initially I had totangana Shadi ari pano here. Manje muchaona Shadi zvaanoita kana ari pano. Shadi unetsika yekundifonera ipapo pandiri kuita live ipapo. Nekuti tapedza wakazonditi maregererewo kundipinza muchirongwa ndikati Shadi wanga uri kufona pandiri kuita live. Number inenge iri pinned at the bottom. So for anyone who wants to phone, the number is pinned at the bottom. It's +44 74 833 0801. From the first program, Takavana Yoko we Zimbabwe. I hope you are liking her page and clicking. Mati Gimwe as well. I hope you are liking her page and clicking. And also click my notification buttons so that when these two ladies... let me just take this call. Hello, caller. Just hold on, please. Caller, hold on. Thank you for calling. Ndatitina Yoko we Zimbabwe. Akaita guest wedu the first time we had the show. Follow her page, like it, and click the notification button so that when she's on, you will get to watch her. Mati Gimi as well. Click the like button and page yake Mati Gim. Follow her and press the notification button so that when she comes, you will be able to see her. Zvava zvanaka. Tawana first caller wedu atidi kuwa holder that much anditi. Maneru akanaka caller. Manera andselna. My way. I've been blessed and graced by a gentleman tonight who is going to open our show and tell us kuti ku main side kwakamira sei. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei kana kuti masikati kana kuti mangwanani kwamuri ikoko. Maneru. Tinoti madekwana akanaka. Muri married men here. Muri single Gilbert returned soldier here. Inini ndiri zvese. Muri zvese? Hakuna murume ari married, hakuna murume ari single. Varume vari zvese. Kola. Dzokorodzai hanzi hatina kunyatsozvinzwa. Dzokorodzai muri married, muri single kana kuti muri returned Gilbert? Ndati hakuna murume ari married, hakuna murume ari single. Just depends nekuti akamira papi panguva iyoyo ari kupi. Ari mustreet here, ari kumba here kana kuti ari kupi. Chichienlighten nayo apa ndichazive zvamuri kutaura. Chienlighten nayo zvamuri kutaura kuti hakuna murume ari married, hakuna murume ari single.
before tisati tataura zvanhasi da kumbotaura zvasisi wakafona neplus 64 nezurawo, because I have to address that issue because yatorara ichindinetsa. Asi kumba kwenyu kwarara kuchinetsekana neiyo sisi wakafona nezuro? Aiwa, kwete kumba hakuna anonetsa, Alright, okay. Sisi wakafona nezuro pane zvavakataura vakati I am single and proudly single, which is not true. I'm married and I'm obviously wapfuma and I'm proud about it. Okay. Not sisa vari kutaura nhema, hakuna munhu anomutadza obviously wapfuma obva proud. Kunyeba chaiko kwandiseri. Ava ndevapi ava? Ndovekuchaya mapoto vaye? Vekuchaya mapoto nemukongoriza. Okay, ataurai handei nayo. Avo vanonyebawo handiserina. Hakuna mukadzi pasi pezuva asingade kubvisirwa mari. Handimazona. Especially kana ari African woman. Alright. Because every woman, kana imimi makaita mwana wenyu musikana, you expect kuti panoya mari yekuroora, because ivo vaitaura kuti hanzi kuroorwa hazvina basa, munogona kungogarisana muchaya mapoto. Kuchaya mapoto, kuroorwa hakuzi kuti pane munhu anochadywa kuroorwa. Because hakuna munhu akambochadywa kuroorwa. Because unoudzwa mari inodana tezvara, asi iwo unozobvisawo yaunoona kana kuti yaunokwanisa, ende hapana munhu anodzosερwa mari kunzi wabvisa 100 US, saka harichada mari. And besides kuroora hakuzi kutenga munhu. Because vanhu vanofanira kuvanzwisa nekuvabatira ipapo. Because kuroora hakuzi kutenga munhu, hakuna munhu anokwanisa kutenga munhu. Handimazona. Kuroora kwakangofanana nekubvisa mari inonzi yejeredzwa. Haugone kuenda nemombe 1, mwana wakarerwa kubva ane 1 year kusvika ane 18 years oenda nemombe 1 oti ndakabhadhara kuchengeta kwamukaita mwana, hazvienderani. Handimazona. Saka unoenda nemombe ngani pajeredzwa? Jeredzwa unoenda nemombe 1. Alright. Handimazona. Mombe 1 negumbeze. Unopa gogoti gogo makarera mwana uita bhaza rajeredzwa. Basi mari yakaswana gogo vachendesa mwana kuchikoro, vachimubikira, vachita sei paanorwara naye. Jeredzwa ndora munoti chiredzwa here? Jeredzwa ndo chiredzwa. Chiredzwa. Okay. Not mombe chiredzwa yaye. Hazvienderani, handimazona. Okay. Ndo zvakafanana nekuroora. Nyange ukaenda wakabata 50,000 US uchinoroora mukadzi, it's not enough kuti unzi watenga munhu, hazvikwanisike. Kuti uzoshungurudza mwe nevanhu mumba uchiti ndakakubvisira mari, kana kuti ndakabvisa mari yangu yeroora, ndakabvisa 50,000 US. Hazvienderani, because munhu wakamona kuro, ende mari wakabvisa hakuna mari inomuka. Munhu wese anorarama pasi penyika is priceless. Haukwanisi kutenga munhu. Handimazona. So nhau yeroora inhau yekuti imari a token of appreciation. Handimazona. A token of acknowledgement kuti no, ini nhangu ndokumbira kuti ndipfurirewo pamberi nemwana wenyu wamukachengeta. Vabereki vokupa. So sisi vekuNew Zealand vaitaura kunge ivo kwavari zvinhu zviripo kuti havana kubvisirwa kana sendi ende vari happy. Hakuna munhu anoti ndiri happy andobvisirwa kana sendi. Saka ndogara nemurume tichaya mapoto. Hakuna zvakadaro. Saka muno to speak honestly, mukadzi wese anotobvisirwa, even kana bhagidhi rechibage kana hupfu chaiwo kunzi akandiroora nehupfu zvitori nani. Handimazona. Hakuna mukadzi asingade kunzi iwewe wakaroorwa wakabvisirwa mari, not kuti show off kuvanhu kana ita sei. Zvinhu zvinofadza vabereki kuti vazive kuti commitment, mukwasha wedu ane rudo nemwana wedu. Ndo mistake one muona dzimba dzichiparara dzizhinji, because munhu anokuda chaicho anotsvaga chinje kunobvisa, kana unonhonga masawu musango unobvisa kuti ndakatora mwana wenyu handina mari, ndakwanisa kunhonga masawu aya ndabvisa kuti mwana wenyu ndinomuda. It's a sign of love iyo pachezvayo, kwete kuti hanzi as long as you are happy. Hakuna nzeve chinonzi as long as you are happy naGilbert asina kuroora, hazvibude. Handimazona. Okay. Gilbert anofanira unosvika kumba ozikanwa otambirwa, not kuti kuda mari yake. Toda kuona kuti ani committed here nemwana wedu. Manje wakachaya mapoto uri kuCape Town kana kuDurban ngo for 15 years. Otanzi nini I'm happy. Hakuna zvakadaro, hakuna happy yakadaro. Alright. Kola mati hakuna happy yakadaro. Imimi mati muri zvese. Muri married, muri single, muri returned Gilbert. Muri happy here nezvese zvamuri. Alright, mina ndikuzivi andiseri na inini I'm happily married. I have my wife. I love my wife. I paid lobola. Okay. But kana ndichiti ndiri zvese, ndoda kuedza kuenlata naye kuti madira andakaita mukadzi wangu ndakamuona kuti amukadzi ane mahips, so ndamunyenga. Ndo ndagara naye ndomisa mumba.
kana ndiri ndiri zvese ndikuedza kuti maziso angu anambobvira avharika futi kuti handichakwanisa kuona umwe akadzi mustreet ndogona kutoona futi umwe mukadzi ndototi hei chakabatana icho chinhu chiri mustreet zvekuti if given a chance or an opportunity or tempted kuti ndisvike paari nditaure naye ndogona kusvika futi ndo munhu wevarume iwowo but chinozodisemaina manje kuti ndisasvike ilevel of discipline inosiyana muvarume kuna vamwe vanenge inini manje handizosvike manje ndozvidzora manje ndingoti hano ndinazokumba izvi muti wetsenza ndeumwe ndoenda but vamwe havakwanise handi mazona vamwe havakwanise havakwanise so pakandiri ndiri zvese ezemeni kuti hakuna murume anonzi ndakaroora kuti ase it's easy for a man kuti aite fall into temptation than for a woman handi mazona varume can be easily. Hello, reconnecting. Hanzi nakola ndiri happily married. Saka kola vari kuti iri kureconnecta taura henyu. Vari kureconnecta avapo. Saka kola vari kuti hanzi ini ndiri happily married. Varume tine problem yekufalla into temptation. Zvokuti even uri married ukaona tiri kuzevezera kuti vasanzwe. Ukaona akabatana ari kunzoko unogona iyawozve koyakata. Regai titraye kuvafonera futi back. Chinzwe kuti chii chiri kuitika. Asi kana ariye mukadzi wavo ari paprofile uyu akabatana zveshuwa mukadzi wacho akabatana hanzi kuti unongofalla into temptation uri kunzouku waonawo ane mahips asi unozongozvidzorawo network iri kuti calling haisi kuti ringing. Vanozodzoka. Let's move on to another caller. Mbenge achifona wandakata. Saka zvakangoomba wedu wezvinhu zvacho. Taita murume wokutanga regai chinzwe kuti next caller achanga ari murume here. Auntie Selina. Manheru akanaka. Manheru akasimbera Auntie Selina. Aiwa ndiri right tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Muri married here? Muri single here? Ndiri single Auntie Selina, single. Very single. Very single. One ari ega. One ari ega nevana vaviri. Wow. Ya takambodzipinda tikadzibuda Auntie Selina. Okay, muri returned soldier. Ya. Okay. Saka muno rakatodhiniwa neupinda marriage futi. Nai returned soldier. Saka uri kundudza kuti hauchadi kuroorwa pauri ipapo. Neza wakaita izvo. Handichada Auntie Selina. Ndine 36 years but handichada. Okay, nai musingle lady. Zvauri single kudai unombosanganawo here nematambudziko ekuti ukaenda pavakadzi vanenge vakawanikwa vanoita kukakutarisira pasi so unombosanganawo nazvo? Auntie Selina ndaitomboroja pamba pane munhu ane murume. Auntie Selina ukango sketi yako chaiyo chero ikaita yekuderera yega Auntie Selina. Unotondizvonima musina kuzvonira kuti sketi yenyu yanga yakaderera nekuti hauna murume. Nemuridzi wemba. Nemuridzi wemba Auntie Selina. Oyi sorry ku background kwenyu handisi kuziva kuti inoizi yei iriko. Alright. Mapapa inoizi. Okay. Ndabva pane phone yanga ichita noise. Okay, we can go on. Saka munoona manje Auntie Selina kuti zvinorwadza mumarriage unenge uri honest pamunhu wako uri chita zvese. Auntie Selina inini ndakarwadziwa ndakafunga kuita returning. Nenyaya yekuti makaitwa seiko kuti muzopedzera maopta kuva single? Auntie Selina inini ndinoshanda ndiri kunzvimbo yeMozambique handiti. Washanda uri kunzvimbo yekuMozambique. Murume anenge ariko kumba hasi kushanda, iwo ndio uri kushanda uri kuita zvese, ndiwe breadwinner kumba. But Auntie Selina murume anodecide kutora chikafu chawatenga iwewe. Agototopa girlfriend. Muri vese? Handi muri kuona. Saka zvese izvozvo zvaiitika but ndichinyarara. Auntie Selina pamba pamwe wangu inini panga pane lodge. Murume wangu akanyenga lodge. Rine murume waro. Makanyatsurirwa murume neloja? Neroja, rine murume waro. Pamba ipapo kuti hanzi anozobuda achita sei, anotobuda achienda kubasa achidzoka manheru murume wacho. Saka vaiti kana
abuda manje wangu murume aibva kumba kwangu oitanga ari kuenda kumba kwaamai yake izvo ari kunosangana neloja ramai yake ipo pamba paamai yake ipapo ipo pamba paamai yake ipapo ndini ndega munhu waandanga ndisingazvizivi iwo munhu wepamba ipapo aitozviziva mai vaizviziva vaizviziva because mwana womusikana anotaura kuti ndakatovaudza kuti apa pavanhu vari kudanana hanzi vakati ndichavabvisa pano nekuti mai mukadzi uchakazviziva rinozoita dambudziko omurume ini pandakangozviziva handizambonetsa kuvabvunza ndakabva ndangovabvunza ndavabvunza ndakangoudza muloja wacho ndikati hazvinetse iwewe zvezvo zviri kunyengerwa airtime ndini ndiri kushanda nekuti kupiwa chenji yemari yandiri kusiya kumba but chandongokudza ndechekuti inini ndinogona kungoita singu but iwewe ucharambawo nemurume inini nemurume wako togona kubatanidza zvinhu tikaita imba 1 but imi muri 2 mese munogona kushakana kumbezere kufuga saka wanga watofunga zvemurume wake iye ndanga ndatofunga zvemurume wacho because ndatoona kuti uyu murume ari honest ndiri honest saka tikasangana togona kuita zvimwe chete zvinoenda mberi ava maromba aya mairi aya asingashande atiri kuchengeta vakasara vari 2 vasina kana gumbezi vatange upenyu saka wakadhingura imba yako iwo wakabuda wega koye ava wakadhingura here yevava ndandira kumbodhingura but murume wacho anga asingaziva wanga ari murima seni handitelena ndakazoita zvivindi zvekutsvaga nhamba yemurume wacho atete vangu vakati mina ndinokutorera hanzva dzemurume baatsvaga nhamba bvadziwana bva ndazomusendera meseji ndadzoka kuno kubasa kumozambiki saka makanyora muchiti chipa meseji ndakamunyorera ndikati ndaneta nemukadzi wako adana nemurume wangu zvakaita kuti murume wacho wangu aishandisa kamukafoni kangu kambudzi saka kambudzi aka ndakakatora kangasara mameseji anga arimo ndobva ndamafowadhira kufoni kwangu bva ndamasendera murume wacho neapu aitaurwa nezvezita remukadzi wake achizvinzwa achibvunzwa mwana wake zita rake kunzi arisei achizviona ipapo ndopaakati aiwa imimi mavhi11 acho munawo ndatozviona handina chandoramba because mavhi11 munawo mukadzi kunoti achibvunzwa kobva anwa poison haana kufa ndiselina vakatora munhu vakamhanyisa kuchipatara but murume wacho akazondisendera mameseji chikanzi inini ndaona kuti ndikuda ndimurambe mwana anozonetsa ndozonetsikana nemwana saka ndangomuti ngaagara agarire mwana ndikati aiwa izilongo wangoziva kuti aimbodanawo nemurume wangu chete saka imi paya kubva matobuda mumba kubva manositata single life ini ndakabva ndabuda ndikati aiwa ini ndoinda ini imi misarai mumwe nemumwe naamai vake ini bva ndatakura vana vangu ndikati imosara naamai venyu havana mbopedza 2 months ka vabva vaenda vanogara kuna single lady futi vamwe iye murume wenyu single lady yes single lady avati andiselina vanonwa doro chidhakwa chemubhawa vanga vane kavhiti kavo andiselina aya zvekuti andiselina ukafunga kudzokera mumba kana ukafunga kuti aseika unombofunga kuti but why varume vachitonongirisiri vakadzi why varume vachiramba kuchengeteka kwakanaka kwokuti mukadzi anokushandira achiuya everything uchizviwana kana iri rendi kuchibhadharwa vana vachienda kuchikoro ko zvaifamba seiko kuti muite breadwinner iyo mbabvu iripo kusaenda kubasa chaiko chaiko kwokuti iyo havaende kubasa ka nenyaya yekuti vakamwenda kubasa vakawana tumari twavo vakadzi basa rinopera vairovha kubasa here kumborove utoita zvemagirlfriend pamwe utodanana nevanhu vekubasa ikoko zvekuti vanhu vakazviona basa raibva raita sei robva ranzi basa rapera saka vaidecide avo kuti basa ripere nekuda kwevakadzi inini ndakasiyana navo vana vachida kuvhura chikoro I think ndane nearly 4 years masiyana tasiyana asi ndakavasiya vana vachida kuvhura chikoro mwana wangu ari grade 7 ezvezvo mwana wangu aform 3 ndakavasiya vakabva vaenda kuna shuga mama yavo iyoyo yaita zvidoro nekudii ayo kwakafarwa handiselina zvekufara zvekwamaifara izviya zvekwamaifarwa izvekuti vakambokanganwa kuti vane vana ini ndobva ndavasiya handiselina zvandiri kukutaurira izvezvizvi munhu akadzoka pamba pamai vake akuvirikidza hembe kuti achidzoka pamba pamai yake anyimwa hembe kugirlfriend kuya adzingwa akabuda asina kana senti
kokumba kwamai yake zvatanga futi atanga kuti aiwa ngatiite family one. Ndikati no thank you, ini family one handikwanisi, ini handinayo family ndiyoyi yaukatondisiya watodzoka naye. Mukaona anti Selina mwana zviri form 3 wokuti ukamuti aiwa zvauri kuita zvisiri ndidhedhi wako, anokudza kuti dhedhi wangu wakandiramba ndiri form 1. Anti Selina form 1 yakaoma idaunisa mwana weboarding. Ndakasavhevha kutenga zvese anti Selina, mukadzi wacho asingade kana kuona kana koo yangu, ndikaendesa mwana wangu kuboarding. But vakatadza kana kuya kubata secho remwana kuti aperekedza mwana kuchikoro, kusvika mwana avanyorera meseji yekuti dhedhi I know kuti handisi part of family yenyu, imboitei zvefamily yenyu, musauye kuvhisiting kwangu, nekuti dhedhi ndiri kuenda kuchikoro kunogara 1 term yese musina kundiona, but matadza kuyazondiperekedza. Everything mama vamaneja kutenga, but mimi dhedhi matadza kuyazondiperekedza. Izvezvi ukamuti dhedhi vako anongokudza kuti dhedhi vakandiramba ndiri form 1. Asi muchiti chii kana adaro? Ndotongomudza kuti aiwa ndidhedhi vako zvinhu zvakatokanganisika vachagadzirisa pavakaita sei pavakakanganisa usabva wada zvikanzi mama imi munongotaura but inini zvinondirwadza because imimi makatraya kuita zvese, dai vakangobvuma kundiperekedza kuchikoro. Yeah, well done. Never demean baba vevana vako pamberi pevana. Don't ever do that. Vakataura sorry kumashure kune noise. Vana vakataura zvisina kururama, iwewe uripo pakuvadzoreredza. Zvakaitika pakati pako nemurume wako, it's between the two of you, not mwana. Try by all means kutsiura mwana. Ndinotraya kuvatsura but nguva yakareba ivo ndo vanenge vachivaoneko kwanditi. Sekutoti pavakadzoka ikoko kwemukadzi wavo vakadzoka vane BP, vakadzoka vane shuga, kuti pavakambodzoka vakatomboita murwere. But inini ndaitaura nevanoti aiwa ende munovaona, ende munozonodai, musaregere kuvaona. But ndinovaona, ndinoenda novaona ndichaita zvese, but ndikangofunga kuti vakambondiramba ndiri form 1. Iyo nyaya iyoyo handiserina ndikutotadzawo kuita igadzirisa zvototi ndiri kuti ndimiri kuti handichovhei nditsvage munhu anotaura naye kuti aiwa zvakadetika zvakaita sei zvakaitika. Mwana ari kudaro mukomana manje ndozvazaita rafi yacho. Aiwa anongonidza someone wokutaura naye kuti zvakaitika zvaive pakati pababa naamai. Kutadza zvamunoona kutadza kunowanikwa muvanhu. Kana neni ndinogona kungotadza at a point yaunenge uchinakidzwa stereki munhu ka, to say the truth, unenge une mablinkers ezvaunenge uchiita at that particular time, zvekuti hauna chekucheukira because uri kunakidzwa at that particular time. Asi dzimwe nguva by the time yaunozochechuka it will be way too late. But I will continuously encourage you, vana kana vachitaura zvavanotaura, iwewe ramba wakatsika madziro kuti ndibaba venyu. Zvakaitika pauwiri hwedu hazvipindirwe nevana. Ndibaba venyu, vanofanirwa kuvada. Saka musingle life yako, iwewe semusingle, uri kundiudza kuti hauchatarisire kunge uchiwanika futi here, ndozvawataura here? Hai mimi handiselina handisisina hangu nguva yekuti hanzi ndichazoti Gribeti mumwe auye kuzoti hanzi ndayazorora. Haudi kufemerwa mugotsi we? Aiwa handingatsvaga hangu Gribeti kuita shamwari, kwete wekuti hanzi achayazorora kuzoti hanzi nditore Gribeti kuvharira dho. Wo murungoda Gribeti weshamwari? Ya tochi atiregerei akavimbika ini ndovimbika upenyu hwedu hofamba. Atiregerei kurova imbwa takaviga mupini. Zvamuri kunyatsotraya mundofunga muri kunyara makola apa. Kuvaudza kuti mimi Gribeti wamurungoda ndewe iye wokufemera mugodzi neungonakidza nawo panyama apa. Ndiye wamuri kuda. Zvokubvisirwa mari hamuchadi. Aiwa kana. Asi hamumbosanganawo nevanokudzikisira here sesingle woman? Unotodzikisirwa andiselina, kuva single kwakaoma andiselina. Apa unenge wakagara pamba pane varume vane vakadzi vavo, iwe uri single, unogona kutobuda munhu uchichazva kuti zvandakapfeka zviri kufarirwa nevanhu vari pano here. Zvandakapfeka izvi vanhu vakandiona ava vanondinongedzera nemutoo upi. Okay. Because vanhu zvavanenge vachifunga asi zvaunenge uchiita.
Munoona andiselina kwandiri kunoka. Ndogara nevanhu maPortuguese. maPortuguese maMoscan anditi. Yekuti dai nditoriwo munhu uya ndaiti kugona kuita zvandoitawo kana kunoku. Anditi. But kana vana vatondinzwisisi ndabva kunoku anongoziva zvinonzi cross border wese ane muitiro wake. Vana vatondinzwisisi kuti ndiriyo gwara ripi kana ndasvika kumba. Because vana vatomboonekana pamba pangu izvozvi vana vangu mumwe wacho akatonyora form 4 apa gore rakapera. Hapana munhu wavanoziva anopinda kuti andiri kutsvaga mai wavo uri munhu wechirume. Havamuwani. Well done. Well done. You are putting your children's way first. Gribet mumba. Ukada kuisa gribet vana vachiona vachitora gribet chidai. Mwana iye akaita chaakaita ukwase kumutsura. Asi kunze uku una gribet here waunombonoona noona izva. Andiselina gribet wacho wanga ndawana ane mukadzi. Manje so. Iyo nyaya yekuti unopiwa timetable yekunzi aufoni haudi. Unoita futi give up. Asi wakatembenga wapinda muna gribet ane mukadzi. Ane mukadzi. Ndakangoziva kuti mitemo yacho yakadai ina handikunde plus muna nemukadzi wake ndikangofunga zvandaitirwa weni kuti unotaurirwa nemukadzi iwe uripo papiro. Saka makawadzana nguva yakareba sei naGilbert? Hatinambowadzana nguva yakareba. Gilbert ndewe kumabhazi uko saka anenge anotowandirwawo zvake nevakadzi nemadhirezi. Saka unongoona mastatement acho unongoona mastatement acho ndiye munhu akawandirwa utongoona kuti ayo plus nguva yakareba ine ndiri kuno Mozambique. Saka pandee ndokumba unongoona mastatement emunhu unobva utoti rega timbovasiya vafare tongoita ana Gilbert wepafoni kuti tongotaura pafoni papapa zvichipera ndiri kuMozambique ndiri kukuyewo itawo zvake ndichita zvangu. Aiwa. Kusvika Mwari vachakunongedzera kuti uyu handiye akafanira. Because ukada kudaro unovira futi na Gilbert vanokupa stress kuti unge munhu ari kukuchengeta mumba iye ari Gilbert. Yes, stereki ndizvozvo zveshuwa. Aiwa Kolama, thank you so much matisherawo nyaya yenyu. Ndinoramba ndakatsika pakuti kana vana vachienda the other side about baba mirambai makatsika madziro muchingovadzoreredza ndokuti tivakudze zvakanaka. Tatenda. Selina nezvo ndakatadza kupinda papa kola. Nhasi mapinda. Nhasi ndapinda maita basa. Thank you. Okay. A good night. Bye. Good night. Rega return a call ya someone futi nezuro akati aida kupinda aitsva kupinda pa call aida kupindawo pa call. Hello. Madekwa nakanaka kola tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Married or single? Imi muri married here? Muri single here? Makamira sei kola? No confuser. It's confusing. I don't know what ndati married here. Zvinongori confusing. Ana Gilbert vanotitemesa musoro ava. Titaurirei tinzwa muri kuconfuse nei kusvika pakuti ndingati ndiri married here, ndingati ndiri single here. Chii chiri kuitika? Izvo zvinenge zvichikotaurwa nevazhinji kuti zvone rinongori zita rekuti ndiri married. But uchinyatsoona kuti hapana zviri kumbofamba apa. Hazvisi kufamba kuterritory kwenyu? Apa unenge watowo pechipiri andiselina pekutanga zvaramba. Muri chipiri pachona. Pekutanga chii chakarambisa pekutanga? Andiselina kwakutoroorwa zvakanaka munhu uri virgin paya. Kwakutoroorwa zvakanaka kwakutonoperekwa. Uchinoperekwa kuya wanike Gilbert anotori neumwe munhu ane mimba zvake kudhara iwe uchisvikapo uchiti ndiri musikana. Hamuri vese? Ubwashayako. Kwakutogara 2 months. Mwedzi wechi3 kwakuzoudzwa neumwe munhu unozviziva here kuti ndo zviri panapa izvi. Aiwa ndizvizivini. Kwakutozodaiwo 2-3 months kayatokura nhombo yakutooneka. Kwakutoona ndatobondera paya kwakutota tumabhegi ne2 months nekaringi mumaoko kwakutoenda. Makambotaurirana here? Makabvunza here Gilbert? Kuti pamba nechekubvunza here ipapo naye handisina because zvanga zviri clear kuti munhu atori nemhuri yake uyu. Kuroora kungozadzisa but
muri kana muchiti anga ane mhuri yake munorevei? Handiti muri kuti makanororwa nokutoshata white wedding wani paya chaiyo ke karingi mumaoko ke inako zvako iye munhu atori nemunhu ane mimba kudhara. Saka munhu unoti hapana ndatotambisa nguva yangu apa kwakutobuda mumba muya usati wambomugara andiselini 9 years ndakagara ndakachengeta mwana. mama single manje apa ndakatozogara 9 years handinozogarako ndakatongozobva ndikangoona kuti apa it's a waste of time apa. Okay, tambisirwa nguva nemunhu ndobva maita returned soldier 9 years kwakutanga kuuya kuita single soldier apa. Ndobva ndambozoti rimwe gore ndamboshanya kumusha uku ndasvika returned soldier single mother. Ndasvikawo ndikati timbonoona vamwe. Ndasvika kune masisters angu unongoona kuti zvakaoma unge uri single. Makaomerwa neiko ipapo? Kuenda kumusha kuti ndinoona mai. Ndamutaundi kutorongedza 20 wangu yapinda ko. Iwewe ronga zvinhu zvako wega wakabva handimaona kunyika kwandiruko wega. Saka zvokuti murume wangu anozotandawo kuperekedza unoperekedzwa pakudii. Ndisister wako unoperekedzwa pakudii. Pawakamboronga rwendo rwako wanga uchiziva kuti kune mota inoperekedza vanhu kuno ita zvinhu zvakupfuurira nemapublic transport ako uende kwauda kuenda. Ndatongoofewawo kunzi tinotoenda tese muchinoona mama tikuperekedzei. Ndagara ndinofamba nepublic transport yangu yandakabva nayo bhazi nongokwira ndoenda nonani mama utongoona kuti shuwa munhu isi anenge achitongotya kuti munhu asina murume uyu zvakatooma. Zvakangooma. Ndichipindazve kechipiri ndanyengereka. Mapinda futi marriage muningirikini second marriage. Ndosaka ndakambokomenda kuti nyaya yenyu inondibata zvekuti topikika izvezvo haichatogoneka nakufema chaiko. Andiselina zvinhu zvachona zvinenge zvakangooma utongoona kuti zvandawira zvakare pasecond ipapo. Saka ana Gilbert ava zvakaoma mufunge andiselina. Saka second muri kutaura kuti muri kundiudza kuti mune kudzana kurimo. Kudzana chaiko kwakatooma zvokuti unotopedzera kutoti hezvo ko ndakazvitirei nhai ndakadii ndinyaingana ndambochovha 9 years wani ndakazvigarira apa ndaane vasikana vaviri ipo pasecond marriage ipapo. Vanongouya vana apa unenonzi chiya iripo mazuva ano aya manoplant aya vana vachingouya ndakatozoita imwe yechi3 panoplant ikangozobvawo but unenge uchingoona kuti zvakaoma andiselini. Sorry Kola, sorry honestly. Zvakangoma unenge wakagaramo mumba hapana bonde hapana zvese anongori mabhiringishi ega ega zvakangosangana. Asi kuti pane kwaari kuzviwanawo kunze murume zvinenge zviri obvious kumunoti zvingaita kuti 3 4 5 6 months gore pasina wofunga kuti hakuna. So sorry to hear your story Call. Ndangotireka ndingotaurawo ndakangori ndabvira kukomenda kuti saka at the moment murimo henyu makangogara. Angogara hangu ndiripo. Asi haarove hake. Chingoona kuti pane zvinga hai kurova kuita hapana. Komashoko kuguma kana izi haatauri zvake performance chete. Asi chikafu mukabika anodya anodya
Wow, hey, thank you so much, Kola. I don't know what to say. Thank you so much, Kola, for sharing your story. Thank you so much. Okay. All right. Zvamunoona dzimwe nguva zvakangoti womei so. Zvakangoti womei. Let me take this call. Avari kundifonera nevidhiyo. Inodairwa seiko ipapa? Let me take munoziva unopererwa so. Dzimwe nyaya soka unopererwa hako. Linda, pane nyaya iripo. Vane namba inopera na 8386 mambofona ndiri kuritena call yenyu. Okay, pamwe vapa nezvimwe. Rega ichitore mumwe kola futi. Ichitore kola uya. Ndaneta nakola abvawo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa kola. Maswera seiko? Taswera tete maswera. Aiwa isitaswera totobvunza imi kwamuri ikoko. Isu tinotamba isi. Munotamba. Muri married here? Muri singuru here? Very single. Muri singuru? Very single. Tipirei tinzwe. Atete kuita single kwakaoma. As much as we want to get married, asi zvakaoma. Sorry, hold on caller. Hanzi namba yangu haisikuita. Asi ndiri kuona makomboramba bati yakuita. All right. Okay, you can go on. Saka munoona kuti kuva single chinhu chakaoma. Even hama chaidzo seni pandakadzoka zvangu, it has been 7 years ndadzoka. Okay, mane 7 years ma returned soldier. Okay, asi if you are comfortable, how did you get to return? You had gone, how did you get to return? Yeah, it's a long story. Zvakaitika ndezvekuti taigara kwataigara nditi. Saka we decided kutama tichiti, you know what, this place is far away from home. Okay. Even kumusha kukaitika problems. Hatikwanisi kuenda kumusha tese, like kukafiwa hatikwanisi kuenda tese, because sometimes tisina mari. So we decided kuti ngatinogare kuHarare. So by that time takatanga taona kuti mari yedu inogona kuramba kutikwanira kungotutsvaka 1. So takatoita zvinhu zvedu zvishoma zvekutanga bva zvaenda. Then ini nevana bva ndaenda kunogara kuHarare. Umwe wangu bva asara. Saka ndipo paakasara achiita madhiri ake kuti akazotsvagana neumwe nguva diki atsvagana neumwe atoona umwe mukadzi for no reason kana chikonzero chacho nanhasi ndinoda kutovhunza ndichinoda kutochinzwa kuti chii chakambonyatsoitika. Saka zvadaro tagara. WhatsApp. It's on the number is on WhatsApp. You can't call me direct on this number. WhatsApp. Sorry, caller. Saka tagara kudaro, I tried by all means kuti tigadzirisane. Then this other day ndakazongofonerwawo zvinoita Mwari, ndakazonzwa kuti ane mwana ari mukuru kudarika vana vangu. I didn't know kugara kwandakaita naye. Saka kwanza akatora mwana wewe nobva ati mwana wekuzona baba vake here. Saka nemukadzi waakanga ainaye wakanga achigara naye. Saka vaigara mu1 room. Mwana ainzi anga ari grade 7 by that time. Nobva hanzi vatotanga kuita zvevakuru nguva iyo, vatotanga kuita bonde mwana ari nemwana ari grade 7 arimo. So they thought kuti mwana akotsira. Saka mwana paakazodzokera kuna mai vake ndopaakanoripota kuti
Hello call. So mwana paakadzokera kuna mai vake. Hello? Ndiripo tiri kuteerera. Paakadzokera kuna mai vake ndo paakanoripota kuti dhedhi vaiita zvakadai nemukadzi wavo indirimo. Mai vaye ndobva vatsamwa. Ndobva vachifonera hanzvadzi dzemurume wangu kuti ko ndochiichi. Ndobva ndakazoziva inini ndakutoudzwa natete kunzi ko munhu ari kunzi atone umwe mukadzi uku imi muri kuno nevana chirudzii. Ndatopiwa mari zikanzi kwirai bhazi muende ikoko. Ndatokwira ikoko. Ndatokwira paya nevana ndandine vana 3 by that time but ndakati ndakoko ne2 vakomana. Vamadzokera ikoko. Ndasvika kuya. Vashamisika kuti ko wauya pano sei, he tried all the tricks and everything kuti anditize mutauni ndatosvika but zvakashaya basa. So ndakasvika mutauni kuma 5 dzazizuva rodoka. Ndobva tazobuda mutauni muyamya but ndikakudza kuti takazopinda mba kuma 12 dzeusiku. Muri pai? Panze nevana. Patozoitwa plani zikanzi ngatishandei kumba but tinofanirwa kunokumbira munhu ari kumba kuti zvonizo iwo pane zvinhu zvakuzouya kuzotora saka handei kumba. Ndikati it's okay mva ndangobvuma zviya zvekuti tiite sei tiende kumba. Makuvharwa apa? Hello? Mama kuvharwa? Ndandakuvharwa. Saka mva ndati it's okay handei. Taenda kumba kuya tasvika nobva ndatogara vatatopiwa maintroduction zikanzi ava ndo vamadhamu vangu madhamu ava ndo mai vandaimbotaura nezvavo. Ndobva ndangobvunzwa ndikati makamboudzwa kuti neni here zikanzi ndakazinzwa kuti muri kwasi makatorwa nevabereki venyu. Ndikati chirudzii makatonyeperwa chechabva tatotaura paya. Saka takazogara about 3 days tiri tese inini naiye nemukadzi nevana. Saka airara pamubhedha ndiani airara pasi ndiani pa? Bed, no bed patime yacho nayo munhu wese airara pasi. Saka mairara makaita sei? Indairara nevana. Ndakarara nevana ndikati no mimirara yenyu muri ikoko. So zvakazoitika ndezvekuti tagara pepe mukadzi uyo akazongoti zvichiwa ndikutoona kuti panapa ini ndiri kuitiswa regedza ndiite sei. Ndirowe pasi. Nobva arova pasi bvabuda bvaenda. Saka aenda munhu yauya mukadzi uyo akaenda iri Friday. So by that Friday nobva murume abuda achiti ndakuenda kubasa haana kuzodzoka futi zvachose. Kubva masiyiwa muri ipapo? Vandasiyiwa. Aenda haana kudzoka. Vakanogara taipinda cheche SDA handiti munoziva kuti ma-SDA vanogara nema-camping tents and everything. So we had ma-camping tents. Iye anga ane 1 anga inayo ikoko. Kumba tatitori about 3 ma-camping tents. So akatora camping tent yabva vanokemba pai mugomo. Nemukadzi uya futi? Mugomo. Nemukadzi uya. So mukadzi yakazofona panhamba dzamai vepamba pataigara. Zikanzi mai variko vari kubika chikumba nevana because hakuna kana chikafu. Ndobva vatopindura zikanzi chero vakashaya chikafu vanogona kungobika mafu zvavo vakadini? Vakadya. Saka zvadaro vagara vazoya kumba iri Sunday. Ini ndandatoenda kunoripota kesi yangu ye-maintenance and everything. Auya kumba iri Sunday. Ndobva abatwa nababa vepamba paya. Zvikanzi asi une shuwa here kuti wakutotiza mhuri kuda kwemunhu wasangana naye 2 minutes. Kimberly hai. Vaita sevataura naye. Ndobva ati ndichadzoka chichi ngambondipa mukana asi ndiri kudzoka. Wati ndikati no problem. Ndobva aenda. Sunday akanguya vachinja vaenda. Indikati no problem. So ndakazopeka zvinhu zvangu. Ndikati regedza ndibve panapa ndiende kumba kwamaiguru vangu. Ndobva ndaenda. So ndazogara ikoko bva tazoenda kukoti bva yapasisa kuti anofanira kubhadhara maintenance and everything. Ndobva ndakazobva ikoko bva ndadzoka kupi kuHarare. Ndadzoka kuHarare kuya. Bva ndatogara ndakaenda kumusha kwavo straight. Ndobva ndatogara mwedzi wese ndakatogara December wese kubva pandakaendako ndakatoenda uri musi wa 2 December. Ko kumusha kwavo mama akunoitei? Kumusha kwavo mama akunoitei? Nyecho nenge isati yapera pfungwa dzangu dzaingoti maybe munhu achiri confused, maybe munhu achinyatsofunga. Saka tatoenda kumusha bva tagara. Naikola. Hello.
Maunzwa kumba kwamaswera muchiritaira murimo mutaundi kusvika natikokuroko mune vana 2 vana vadiki. Mazoendeswa kumba kuya manonzi uyu ndiye mukadzi wandaitaura nezvake muri original mukadzi wake anditi. Apa futi hamsi kutombozwa kuti akamboita mwana waakaita. Marariswa 3 days muchirara nemukadzi iye achirara nemukadzi wake kuri mwesaidi muchirara nevana 2. Ndopo mosumuka moenda kumusha kwake ipapo. Ndakatoenda. Because inini I had no problem nehama dzake ndiri kunyepa chero nanhasi izvezvi. Aiwa mamusina kuroorwa nehama dzake. Munoziva chimwe chinhu chakaitika ndechekuti pfungwa 1 inini ndandichiri mudiki. Mamine makore mangani kola? Saka pacho I was 25. Aiwa mama kura. Ini 24 ndakatenge ndatoone mwana kola. Ndakura zvangu but pfungwa dzanga dzichiri diki. Pfungwa dzangu amene ndakangofunga ndikati no rega ndimboenda kumusha pamwe kudana mai vanogona kutaura naye. Alright. Aiwa ndiri kunzwisisa rudo rwanga ruchiripo rwemurume wenyu. Saka mva manogara mwedzi kumusha kwomurume paya. Apa tatogara mwedzi tichitoenda kumunda December nguva yekumunda kai. Muchitonobatsirisawo kubata badza kumusha kwavo kumuchitorimawo. Aiwa tichitorima nekutosakura zvese tichitoita zvese. Wokoyo. Saka tagara kudaro aifona achiti muri kugara nemukadzi yeye mai manje kuchafiwa because mukadzi yeye ane AIDS. Mukadzi yeye anoroya. Ada kundiurayisa chichi. Saka zvese zvakatipa confusion ndandakugara ndichingochema nguva zhinji. So later on ndakazoti ndakanyatsozvifunga ndikati but ini ndakagara panapa ndichitsvaira yadhi yamai vomwe munhu mai vangu vachiya munhu anotsvairira yadhi. Zvokwadi. Saka ndopa ndakava ndasumuka ndikati kuna mai vake ndikati amai regedzai ndiendi ndiri kuenda kubasa. Kana ndazofunga kuenda kwekuti ndakunyatsoenda umba kwedu ndichadzoka ndokuoneka ina nhasi handinazobvira ndakavaoneka. Ivo havana kukutsvagawo? Aiwa havana. Aiyo. Okay, saka iko zvino muri single ka? Iko zvino ndiri single. Zviri kufamba sei muusinguru hwamuri umu? Knowing what you went through muri kwamakabva uku? It's not easy. Okay. Because chekutanga ndechekuti ukawana munhu waunoda naye nditi. Any silly mistake yamunhu yawaita. Pfungwa dzake dzinofunga kuti pamwe ndozvawakarambirwa kwawakabva. Okay, I get you. Saka people they judge you vasingazive kuti chakanyatsoitika chii. And they take advantage yekutoti nekuti zvauri single takuto vanenge vakuita sekunge vakuwana mukana wekuita zvavanoda newe. Okay, I get you. So it's not easy kuva munhu ari single but chandongonzwisisa ndechekuti maybe tikazvigamuchira kuti ndozvitoripo munhu utori single iwe wega unokwanisa kubatsirika munhu but ukatadza kuzvigamuchira haukwanisi kubatsirika. Because inini hama dzangu chaidzo tisatambosvika kunana Gilbert ava dzakati ndichidzoka yakatosweta yangu nyaya yekunzi ko wakaramba murume ndewebenzi. And they could say whatever they want. I still remember rimwe zuva ndichinyeperwa zvikanzi pane munhu auya panapa achitsvaga iwewe. Ndikati anotsvaga inini ataura zita rekutani zvikanzi ari kuda imimi mainhingi. Ndikati achitaura inini mainhingi zvikanzi ndikati do you know kuti in this area hapana anoziva kuti ndinonzi mainhingi. Vazhinji vanondiona vanonditi sisi vanhingi because munin'ina wangu ndiye wavaiziva saka vaingondedza nekuti sisi vanhingi ndorari zita rangu ikoko. Ndikati do you know kuti hapana munhu anoziva zita iroro kuti mwana wangu anonzani. Kana rangu chairo repachitupa vazhinji havarizive. Saka wai muchiti pane munhu auya achinditsvaga ende ndakanga ndisina munhu wandaifambidzana naye kana kuti aitombonyeperawo kuti ndokuda kana kuti chipanga pasina. But it turned out kuti family vandinenge ndakatarisira kuti ndo vachandibatsira yakatoita hondo kutonzwira basa rekuhura panapa. But uzobvunza kuti ndahura nani? How? Zvaitika nguvai hapana chauri kuziva. Saka wega munhu ukazvinzwisisa kuti nyaya
usingle haisi nyore kuva single. At the same time kuva married kwachona kunzi nemurume haisi nyore. Uzi tese tiri kutambura ndochokwadi. Okay. Kwese kuri kunaya. Kola, there's something that I'm picking up in your voice. Picking up in your voice. Kuri kunzi baba vemwana vadzoka. Vati uyai tidzokerane. What's your take on that? Tete, baba vemwana rega nditange chiti pavakatora uye wavakatora handiti wandakambogara naye. Vakazosiyana naye. Okay. After 3 months chakaitwa kuti vasiyane ndechekuti hanzvadzi yemurume wangu uyu yakabva yafa. Okay. Tanoviga saka takatoenda kunhamo bva tatonoviga tete veve. Taviga tete veve zvikachinzi ndobvati mukadzi wemva afona zvikanzi watodzokera kumhuri yako chichina ndichada. So by the time yakazobva kumusha kunoviga hanzvadzi yake achidzoka kwakaona mukadzi kumba kusisina. Within a week akanga awana mumwe mukadzi. Okay, Kola. So awana hello. Kola, let me re-say. I'm not sure if I can re-say it in a different way. Let me re-ask. I said I'm picking up something in your voice. In the event yekuti murume wenyu wamakaita naye vana wamakange muri married naye adzoka achiti ngatidzokeranei, what's your take on that? My take is no, because izvezvi he is trying by all means kuti tidzokerane. Akuzama zvese zvaanokwanisa, but ini ndotoramba ndakati no. Because the last time muri kuti no nekuti at the moment ane mukadzi wainaye here waari kugarisana naye, kana kuti muri ngoti no, totally no? haatorina mukadzi. Haana mukadzi at the moment. Vakadzi vese vari tu vakaenda. Okay. Saka handichadi zvekuti ndingagarisane naye ndochokwadi. Handidi zvekuti vanhu vazonondionera kujeri kana kuti vanhu vazonditi akapisa mwana wavaridzi. No, I want to avoid that drama. Ndo pane pfungwa dzenyu. Saka zvamabva mukutaura pa ndofana naye handidi ndinganyepi. Mataura zvekujeri ndo pane pfungwa dzenyu here kuri kunzi magarisana? Ende ndo padzitori. Handikwani tikatogarisana hatina chisvinu chatinenge tichiita. Kola. Alright. Ndiri kuda kutora namba dzenyu. Alright. Ndokumbira kutaura nemuseri. Alright, thank you. Thank you so much for calling. I'll get in touch with you. Alright, thank you. Alright, take care. Good night. Ndinokufonera briefly nasi after live, and then I'll make an appointment to speak to you tomorrow. Alright, thank you. Okay, take care. Thank you. Alright, bye. Okay. Let's take another caller. Don't worry, ndichataurirana nakola kuseri. Ndosaka ndadecide kuva dropper so that we can pick up other calls. How are you, Sekai? This one is ringing. Sekai uribo here. A very good evening, caller. How are you? Welcome to Sis Melly's Diaries. Hello? Hello. Caller, good evening. Good evening. How are you? I'm doing great. How are you? Aiwa, ndiri kufara neprogram yenyu ndiri single. Muri single? Returned soldier. Chipire itinzi. Yangu yakaremesa but ndichangoti gaga. Aiwa, mukangokata. Sorry, mukangokata. Alright. Inini ndakarerwa ndiri mwana mudiki. Ndanga ndiri 20, ndakada zvekutizira zvekutotengesa mabhodhoro nyewe uda uri mwana mudiki. Mati kutengesa mabhodhoro? Baba vangu chaivo, baba vangu vanga ine warehouse yavaichengetera mabhodhoro. Muza mabhodhoro kara aitengeswa akawaichengeta mabhodhoro. Iwa mabhodhoro iwayo, okay. Yeah. Vandatengesa mabhodhoro, vandakwira bhazi, vandatizira. Uhekoyo? Vandaenda zvangu ndine 20, ndakanochiona.
tiudze muda kutidzosera kuatete neamwene atete nemuroora here? Aiwa, tingoskipa ipapo bha ndoda ngotaurawo kuti ndakaenda koka ndobva after 4 years apanga pasina marriage ndokunga anga ngori mahumbwe ndakangoitawo mwana zvangu ndiriko but hazvina kubudirira nekuti handira kupindirana namwene nanatete munongoziva nyaya dzacho but anyway ndobva baba vangu varwara vari kunze kwenyika ndobva ndatozokwanisa kubuda marriage yacho iyoyo ndokubuda kwandakaita kuzvazvangonetsa kunzovanzi sekretary ndeyazonyengwa sekretary ane nhumbu apa ndiri sekretariwo ndikati saka baba vangu pavakarwara vakati mwana wangu uya ndokuya kwandakaita kumhire kwandiri kunoko saka mwana wangu ndakatona aine 2 years kubva aine 2 years zvaane 19 years I am still single. Well done. Ndatopinda kuma42 but zvandoda kungotaura zvangu ndezvekuti kana uri single kana uine mwana especially masingles ngatingodzidza kungozvichengetedza because vana vanoona zvatinenge tichiita. True. Ndakambobika mapoto zvesvo about 6-7 years ago ndakabika mapoto zve5 years ndikati hazvindibatsira zvimunhu wacho ndigiri chai. Makabika mapoto kwe5 years? Kwe5 years. And muchibika na proper giribet? Proper giri chaiye. Mwana mai giri. Giri. Ndobva ndato giri akana movement kuti ko hama yako ndeipiko ko cheche wako ko sisi vako ko mningi na kosikana sekuru hapana kana hama yaibuda pa 5 years. Yeah, pa 5 years. Yeye chi 5 yacho ndopa zvakazonzi mningi nangu ari kwakati tete vari kwakati but ndakangona kuti ndizvo zvazvo kutomanikidzira izvi and imwe problem yatina yamasingle mother ndeyekuti unopa peer pressure nevanhu ka kunzi zvinongagara usina murume here mwana wako achiri mudiki uyu wangogara ndikati aiwa izvi zveforcement hazvisi kushanda izvi hazvisi kushanda saka ndokubuda kwandakaita saka up to now ndingori single ndiri kutozvitira mabusiness angu mwana wangu akunda kuuniversity baba vangu namai angu ndinochengeta saka well done. Kana achindouya zvake anouya achindiona ndiri pakati because kanyaya yekuti unoenda unorwa kune mumwe murume okona ngebalance kunga utori desperate because imwe nyaya ndinongonzwa masingles tononge tiri desperate stereka kunzi return soldier ada kutororwa stereka uyu votishandisa vana gripet ava munhu vane mastandards ako ivane confidence yako yekuti kana ukasvika pane vanhu vakaziva kuti uri single iwo kutogara wangotaura kuti mastandards ayaya if you can't meet them you can keep it moving. But inini ndikuzvitira tuntu wangu ndozvibhadhira mabhiri angu. Problem imwe ndeyekuti ngachiti masingle vari too independent vanosvita havadi varume vanobva ti I can die without one. It's not that. But nhamo yandakaona nemwana wangu paine 2 years kusvika ne19 years iwoda kuuya uchida kundidherera hazvifambe hazviiti kugara ndega beta kugara ndega ndichichengeta mai vangu nababa vangu. Asi Kola mune incident here yamungati iyi incident as a single ndakafila kuti apa ndine ndakaonerwa pasi nekuti ndiri single kana kuti imo mumapato umu mukufamba umu kana kuti mukuwadzana pane zvakambotaurika here zvikapinda munzeve menyu zvichiita kunge zvinokudzikisirai nekuti muri single? Hapana because neconfidence andina yachinaka vanotaura zvavo hazvimbosvika kwandiri. Inini kuona kwangu ndega varume vacho vamwe vaiuya handitika otongora kuti munhu anenge asiri serious moza ndakanamata kati Mwari ndoda mweya wediscernment kuda kuziva kuti uyu ari kubva kuna Mwari kana kuna Satani. Pamwe pachonawo unongomboshingira zve2 months oziva kuti wobuda. Atinenge iri problem yekuti unongowana munhu ka vanhu voti haukunogara nemurume chingoshingirira but otinoti uchatopedza vanhu vese munomu uchida kushingirira vanhu asiriwo. Alright. Uchingovatedza one na one. No, ndakaona kuti zvingandinetse vanozotanga ndovanozotanga kutaura kuti ane chihure ane chipambi. Saka ndakangona kuti pandakabika mapoto angu 5 years paya ndakasiya ndikazoona mwana gribet. The thing is shamwari dzangu nehama dzangu they really want to see inini ndiri settled because most of them are settled. Ndikakuudza kuti vana gribet vese kavangali vekurongerwa hapana yokuti hanzi ndakasangana naye ndega fiya unoti ndakuwanira pana mukomana ari zvakamusikana chimboonhamba idzi about 6 nandiri kunyepera 6 but hapana vanga vari vekurongerwa saka zvinoreva kuti Kola rega ndiconclude this nekurongerwa ikoko zvinoreva kuti pane zvinenge zvaitaurika about you
kuva single kwenyu ndozvaipa vanhu kuti vakurongerei. Amufunge kudaro? Zvinengei manje zvakaipa kwari zvakanaka. Because nasingatsvage I am not one wekuti andi ndaenda kupati ndonga ndikutsvaga. Aiwa. It can be both, zvakanaka kana kuti zvakaipa. Zvakanaka zvekuti wedu wemakore akutofamba mwana wakakura, regai tichimukonektawo nemumwe munhu, kana kuti regai timutsvagire pamwe angangohwezura, angangonyatsurwa vedu. Kana amnozeka rimwe problem yekuti tikaenda kumapati vakawanda vangu vachitaura pamafoni apa kumaprogram enyana achinzwa kuti unoenda kupati wakazvigezekura zvako. Yes, let us be honest, my singles. Pane time yotika unonzi go out there haunga mwara angangonza murume wagara mumba handiti because vatinongona ndo vana postman unotonomuona kumapati ikoko. Katinokuda takageza uchihopa kuti uchawana maybe shamwari murume weshamwari ari single. Vanongoshingohopa handiti. But problem yokuti mukufamba kwangu most of my friends pese vanhu varume ndatone almost ndofunga 6 years manje ndikanzi kupati handiende. Why? Fact yokuti unoenda kokoka murume munhu ari kukomenda ende wakachena ende musoro wako mukadzi wemunhu ari pasite hauna kumbotuma munhu kukomenda mukadzi wake haana kugeza iwe wakageza. Saka ndakatinoti ingaite problem yokuti ndikaramba ndikapatika zvokuramba chikomentwa nevari vanhu ngazvinonetsa ndozonoka umwe anokutsvagira nyaya sezvamambotaura pamwe pane nyaya dzaimbotaurika ndikati mwarika nditsvagire mafriends ari single kana vazouya totamba tiri masingle. Because my marriage you're somehow a threat to some of them and should vese. Saka kola urikuti inini ndinoenda kupati ndisina kugeza ine ndozvakutaura iwo. Aiwa ndikuti vamwe vakadzi vari married hamusi kugeza zvokugeza zviya. Kune vari kungova vari very relaxed kuti handine murume saka ngatise kusaidi but tosvika edu simasingo nendakageza kandihopa ndichaona munhu murume wenyu wandikomenta inini imi mamusati makambokomentwa zvinoita here? Aiwa hazviiti. Pabude chakanaka ipapo kona uri right. Maona imi matondimaka manje inini saka next party ndichaenda here ndikazoti murume wenyu nemi muriko handichaendi because nenda kutosvika kuti zita rangu ndirisvibiswa handidi ndikandisvigarire mumba mangu. But kola mati mune confidence dzamuinadzo imimi kunyange zvaitika zvakadaro papati 1 with the confidence that oozes out in you chii chinokustopai kuti muende kunext party? Handidi mutauro ndinoenda handitika but there are certain places dzokuti una kuenda tomboti paita kana a wedding kana a big party yes ikoko ndoenda kana iri yehama yangu yechi but pane tumapati tunoitwa tokuti anenge ari kana macouples vanhu vashoma shoma tumahouse party tinongoitwa utwo vanouya vari macouples ka ane aine mwe wake aine boyfriend yake aina girigiri wake inini handina munhu nekuti ndingangoti iwe hande yekupati ndingonzi nekuti ndine murume handidaro ndinoenda ndega but ndakatozozviwithdraw ndega pamapati iwayo. Anonetsa kuenda because unongosvika wakangogeza zvako zvokungoti pamwe ndingangotozona kuti ndimi here muri papa pachi papikita ndini zvangu mai munogeza munogeza ende muri kaslim fit futi kaslim fit kayellow bone. Ndakakura ndakadaro mbuya vangu ndo vakatonisira bhodhi iyoyo munozi ndoendenge rimwe nyaya wasvikapo imimi vanhu vakawanda imimi ndimotora varume vedu imimi demambozoti ndine nguva yandakati naye mwari kuonda kudaiwo ndiri kupinda musize 8 ndoda kupinda musize 10 ndionekerawo magaro pane vamwe but vanenge vachingofunga kuti tiri kudada nekuti hatisi tese tiri happy netumabhodhi twedu but vanenge vachingotaura nyaya iyoyo kangosvika ivo vari slim kai vavava hai vavava ndo mati handimese muri slim muri happy nemabhodhi enyu? No, inini at one point tinokwanisa kuexchange here kola? Aiwa hatikwanisi hedu but ndikakuudza kuti at one point ndakatomhena kwachiremba ndikati chiremba inini kumaondera ndakati handisi kuzvinzwisisa nditestei zvese ndiitei zvese. Chiremba akaroti hapana chiri wrong bazonditi ndiudze social life yakamira sei ndo mazuva ndakaya kunokuka ndichita zveasairamisvi zvikanzi nachiremba kana mapepa ako azoita ozodzoka because I think stress yemapepa tikazoonenye kuti mazocha ndandasiyana kane murume uchimbofunga kuti kwezera rangu vese vandikona muno mwane varume kwenyini saka zvanga zvazangana
but zvinhu right. But all I want to say, sorry, ndisingapedza mangwana ndekuti masingles, don't force matter. Musaforce matter. Zvokunzanzi wakuma-40, wakuma-38 chichichi unopinda mumogochema sezviri kuita vamwe. Masingle kwai don't force matters. Don't force matters. Rera vana vako, ita mabusiness, vaka imba yako, tenga motikari yako, uchizvigeza. Inini ndinongobuda, ndikangofunga ngobuda kuenda unongotenga teka kana kungoenda ku restaurant ndonodya ndodzoka ndini. Saka, we can safely conclude you are happily single. I am happily single. I had to choose to be happy. It's a choice to be happy. It is. Doing a problem. It is a choice because ukaramba uchingona vanhu vari kudanana vari kuchata sekuzimbabwe kwa munhu wese ari kungochata kwa kuningabviswa mari ukangozvipa mweya kuti mwari postcode inogona iri post mina ngari muarea mangu postcode mangu nerimwe zuva zvichaitika hauziye inini pamwe mwari ari kunipa nguva ino kuti ndifareka pamwe kwandichazororwaka hakuna kana luxury andinayo kungobuda nekuita zvandinoda. Okay, asi saka mune tariro yenyu yekuti muchada kuzororwa? Tariro iripo zvayo, but it's not something chokuti ndingati amuna ndikapasina murume mwari mandikanganisira, no. Because ndakamboororwa paya kandiri mwana mbiki ndikazokuchaya mapotoka izvo zvindasingle. Saka question ndinokuziva kwazviri kune maproblems akowo, but at the moment I'm happy. I would say kuti I think where I am, God wants me to be here at this moment in time. Aiwa, tinozvikudza Kola. Thank you so much for sharing. Good night. Okay, thank you. Have a good night. Thank you. Yeah, Makola, calls akuwandisa zvokuti rega chimbotora iyi. Handizoti inyika ipi ine mwana ari kuchemo. Makomana, she oozes out with confidence. Tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Maswera seiko? Taswera. Mukatikwidzewo voice ndiri kunzwa kunge munenge mune pahuro. Sorry. Ndaunoti masingo awanda ndikati regai ndifone ndichimirira mamarried. Maita basa imi, maita basa nezuro aiyo mamarried nhasi vakuda kuita pikerere. Imbotaura iwo nhasi anga angori masingle tipirei tinzwe. I just wanted to say, married life is not always that you're going to find someone you are going to have problems. I told you my happy marriages out there. It's just a matter of finding someone who is compatible with you and you can have a happy marriage. People should not lose hope just because someone's testimony says otherwise, or just because you've been through a bad marriage. Okay. There's some good guys out there who are actually looking for some good women out there. All right. Okay. I'm presuming with what you have said that Mimi yenyu happy. Yes, I will be happy. I don't have anything to complain now. All right. Okay. Saka murikuti kuma single women, there will always be someone for you out there. Yes, definitely. Because if you also look at my marriages, I need to pick up. Kutone vamwe kutone varume kutoti marriage yazopera nekuti angaona kuti there's somewhere pandengasingawirirane nemukadzi, but because we are not having callers we are coming and saying inini ndanga ndiri marriage ndakatoona kuti murume wangu taisawirirana because inini as a woman I was wrong in this way. At the moment rungonzwa zvakaipa zvevarume kwete zvakaipawo zvevakadzi, so people will take that one slide and just think that all men are bad, but kutono vamwe varume vakatotambawo rafu nevamwe vakadzi. Munoziva Kola, munoziva nhamo yatiinayo. Anditi we have been doing the past 2 shows tichitaura married versus single, but we have been talking about women. Saka ndati nhasi tinoda kuextend a hand yedu and invite married men and single men. Saka so far tangoita 1 caller wechirume afona. Chinonetsa ndechekuti if we call out kana tichitaura subject and the other party doesn't come,
we can't speak on their behalf. We can only take my points ataurwa. Avo evarume we can't say because they are not coming forth to say their part. Saka kesi inotongopera iri tichingotaura izvozvo zvevakadzi izvozvo. I'll give another call out to men. Men, we have said we are talking about married women. We are talking about singles. And the past 2 episodes, we have been talking about married and versus single. But I said today, let's extend a hand. Tipewo varume vari married, nevari single. Vatodiudzwawo kuti kumateritori kwavo kwakamira sei. Uye zvekusarudza kuti uyu ari single zviriko here kuvarume. Kana muripo varume vari panapa 783 of us. Kana paine varume varipo, the number is pinned at the bottom. Call in and share, tionesani. Titraye kubalansa equation yacho. Tikaibalansa tinowana answer. Iko zvino takangohenga mudenga ne-equation yedu. Asi inonida kubalanswa nemi varume. Thank you. Caller, you can go on. Yes, that's true, caller. But you know, their problem, but I'm sure we also have sisters who are my sisters are too biased. I know there'll be some who are biased, but there's also some who are like honest enough to say, I need right. And you also have friends who are not right. And you know, I don't to someone. Those people can also come in and testify because we all know Kuti they're a bit reserved. They are not going to come out and say openly Kuti they have been done wrong by women because to them it will seem like they are weak and they want to see themselves as strong. Caller, here is my problem of other people calling in and speaking on behalf of other people. Pantone problem ipapo. Because what really transpired pamuni yeyeka hatizivi unless they narrate their own story. A story is better narrated by the person themselves. Saka tikange tichinzwa yese yana sisi varuda kufona on behalf of hanzvadzi yavo yakaita problem. Anenge achiwedzera sauti nemunyu ipapo. Ndozva anenge achingotiudza. Hatinenge not kufoyerwa but anenge achiwedzera just to support brother wake. Saka zviri nani kana varume vacho vasikadi kukola tokokonkluda topedza ne1 equation iyoyo zvatopera. Okay, I understand. Maybe the sisters can encourage their brothers to call in. To call. I think that is all that we can say. Thank you so much, caller, for calling in. Okay, bye. Bye. Varume uyai muzvimirire mega, uyai mumire mega varume. Muzvitaurire mega, musataurirwe nemumwe munhu ba. Uyai mega. Tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Maswera sai. 263, I'll come back to you after this call. Ndokumbirawo kuti mudzime radio iri kuseri kwenyu. Ndokumbirawo kuti mudzime radio. Hapana zvatingaite. Kola vachiri kuteerera radio iri kuseri kwavo. Ndirakumbofonera 263. Ndirakumbofonera 263. Ndirakufonera Zimbabwe timbonzwa. Ndokumbirawo kuti kana muchiuya muchikola dzimai radio iri kuseri kwenyu. Hello. Manheru maswera sei? Tinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei? Taswera maswerawo. Married versus single. Muri muteritori ipi? Single? Yeah, single. Hello? Muri single. Tipire itinzwa. Soldier. Muri returned soldier. Yes. Makadzoswa neiko? Kutaurisa here? Zvandakaita ndezvekuti ini ndakarorwa zvangu ndiri mwana mudiki. Ndarorwa ndiri mwana mudiki. Ndakarorwa ndina
ndine 17 years. Okay, mamuchiri mudiki zveshuwa. Ndandichiri mudiki ende chikonzero chekurorwa uri mwana mudiki zvakawandisa because takakura zvekuti chingoti mai vedu vakati vakafa tiri vana vadiki then ninyaya yekuabhuswa wombofungidzira kuti maybe kuroorwa uchiudzwa nevamwe kuri nani chichi wozoenda manje kunororwa kwacho wozoratsoona kuti pakaipa. Pane basa zvakaoma. Murume wangu ndobva akuta mati ndikati pane basa. papa ine basa. Murume akatanga kuchihura aita zvaanoda zvezvokuti iwewo utori nherera hauna zvaunondiita chichi kana wasvotwa neni dzokera umba kwenyu chichi zvezve ndozvaaita manje. Ndozvaaita anga akatojoina hure men's hures association. Yes, because akazosvika manje pakuchindibaya pamwoyo manje pakwakuchitanga manje kuchirara manje nehama dzangu. Hama yenyu ezini hama yenyu what relation? Like gogo vangu ndoti mama vangu inini vanoti mainini vachireva kuti mainini munin'ina wamama. Ndivavo manje. Mati ikola mati murume wenyu airara nani nemunin'ina wamai venyu? Like ndoti mama vangu ini ndovati gogo ka ndichiti munin'ina mukuru sei munin'ina wagogo akazvara mama wangu. Okay. Zvema-ages zviya zvokuti vanenge vari vadiki zvavo but inini kana ndichimuona ndichimuti gogo ndichiti munin'ina wamama. Munin'ina wagogo vakazvara mama. Okay, saka ndigogo futika. But vanga vari vechidiki asi mati saka ndigogo futika. Ndigogo vatori gogo. Vanga vari vechidiki. Vanga vari vechidiki but kwandiri manje vanga vari vahombe tatosiyana about isusu tiri vadiki tichikura mainini gogo ivavo takagara navo taiti mama wangu kana vachienda kunotengesa kana ndo vaiuya kuzosara nemi vobva vati uyai tiite sei uyai musare nevazukuru venyu ndakumbobuda kumboenda kumbonotengesa. Isusu vanga vatori vahombe isisi titori vadiki. Okay, ivavo ndo vakazorara nemurume wenyu? Ndo vakangizenge voningira bhozi murume anga ari ticha ivo vari ticha kune chimwe chikoro. Saka ndokwavaisangana ikoko? Vakazenge voita zvinogara zvakadaro vanhu vachimbondiudza kuti ko iwewe uri kuti ukaenda kunoona vana gogo wako pamaweekend ndaenda kumbonoona kana zvezvokuti wamboshanya kushanyira hama kana kuita sei zviya. Then ndaibva ndatora kwenda sei ndaibva ndaenda vanhu vosara vachiti iwe taona gogo vako vari panapa bata kudza taona vane rimwe ningiwa waidai chichi. Saka manje time yandaivaudza kuti aiwa ndigogo vangu zvonzi ndifunga kuti ndigogo because kana vanga vari gogo wai vari kuuya vachirara iwo usipo but kana uripo havauyi vachirara. Mumwe musi ndokubva vazoenda ndokubva ndazoenda vamwe ndobva nditipira zvikanzi iwewe enda iri Friday waenda iri Friday because vanowanzokuya Friday paunobuda iwewe vanenge vatokomunicata kudhara then Friday Saturday Sunday iwo paunodzoka iwo vanenge vachiitawo seiwo vachiendawo. Saka iwo zvaunoita manje enda Friday then wobva wadzoka Saturday kuseni vanenge vatouya kudhara ende ndozvandakaita ndichidzoka kutoona vakatopfeka sheti yemurume kuseni vatobata bhaketi vakuenda kuno gesi. Ndakangosvika bva ndangoti ko gogo ndeipi yamuri kuitai then ndobva watongosiya bhaketi paya bva watomhanya mumba mubedroom mangu pamubhedha wangu then ndokubva ndatovasiya vakadaro ndobva ndatongogara pavhuranda abva ndakutanga kuchema ndiripo chichi. Saka ipo pakapinda mumba zvikanzi mai mwana vauya varipo panze apa pavakavhunduka baba vomwana pavakavhunduka vachibuda ndikati
chichi kwakuzopinda mumba kuwana mumba makazara anonzi makondo mayuzi kondom aya ashanda. Ndobva ndangotora mwana wangu ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndobva ndagara panze ndakutanga kuchema kuita sei zvisingabudi. Ndobva ndakabva ndati zvina ndiite sei. Gogo vakabvatiza pavaenda ava ndobva vakumborazama kundinyengerera. Ndakagara 1 week anti ndisingatenda kubikira mwana wangu porridge. Ndobva ndatonatsotoona kutoti panapa ka ndarwadziwa ndaita sei zvirina nangu ndiite sei ndirongedze ndiende umba kwedu. Ndopa ndakarongedza zvangu ndobva ndadzokera umba kwedu. Saka ndokwakava kupera kwemarriage. Ndokwakava kupera kwemarriage. Vakazombozama kuda kumbotevera kuita sei but nezvavaimbondiitira kumashure kwesoko ndaingoti zvina basa maybe zvichapera plus futi vanhu vanga vasina basa but manje pakuzoti munhu wekuziva manje ende futi vanhu vechikuziva anga asiri 1 manje vanga vari 2. Iwe John saka ndokubva ndachigara 2004 ndopandakaenda pandakadzokera umba kwedu. Then ndaita 2004 ndopandakagara 5 good years. No boyfriend ati moziva zvezvekuti wane ndakarorwa ndiri mudiki handiti ndobva zvaitika zvakadaro ndiri mwana mudiki. Saka ndaingoona kunge vese ndozvavatori. Saka ndaigara nasekuru vangu mufundisi tichifara ndakatona zvezve kutova munhu wemuchechi kutova yenu yamunoti church person iyai ndozvandandava. Then ndatirega ndimbotraya futi ndobva ndatraya nomwe mukomana atova mukomana takuda kutokweta sezvezvo kutoti maybe takuda kuzotonororana chichi takunodai so ndobva tazotransfer kwataigara ndobva taenda kumwe. Saka manje friend ndokubva yachizouya kwandaigara ndiri kuzivei tatotaura tatopedza nemukomana. Musatiudze kuti ndozvakaitika nefriend yenyu. Mati musatiudze kuti friend yakauya ikakunyatsurira murume. Manje friend haina kunyatsura manje batira madhaka. Mati friend yakanodira madhaka kwakunoamana kuti iwe uri kutogara zvako kunoko musikana wauri kuda chichi musikana kwenda sei uyu wedu friend yedu chichi wauri kuda wati watoda kuroora akutowana mufundisi anomuroora akuda kutochata next month chaita chinochata kubva wadira jecha ndobva zvadhakwa uya ndobvara network yekuzimba uya ndobva zvadhakwa uya ndobva aramwa ndobva atosiyana nazvo bva atoenda chichakabva aenda kuSouth Africa pazvanogara. But ndakambobatikana kuti wai munhu asi achafona achaite sei achadi apo munhu anga atoramwa atoenda kuSouth Africa. Ndobva ndagara futi dzimwe futi good years futi ndangoramwa ndati zvekuroorwa zvimebva hazvisi zvangu. Ndobva ndazama futi kuroorwa futi ndobva ndaita mumwe mukomana futi aida kutondiroora takutoti muna December takutonoroora akutonoroora chichi aya ndokubva atizirwa nemwe musikana wakambodana naye kudhara naikola. Then atizirwa nemusikana wakambodana naye kudhara uyoyo ndokubva zvadi. Halo ndiripo taura henyu. Ndobva zvadhakwa ndobva zvadhakwa musikana uyo ndakuzotoudzwa navamwe pastor vakutondita mukomana wambotaura naye here ndikati handina kumbonaye zvikanzi oraiti iripo. Saka mukomana wepasta vaivai vakazoudza sekuru vangu sekuru vangu ndipasta vakabva vaudza nyaya yacho kuti nyaya yakadai zvikanzi oraiti. Saka mirai ndigomuudza kuti ndozama kumukanzela sei kana kuita sei. Saka vakabva vataura neni sekuru vangu vaibva vandikanzela bva ndangoti oraiti itsoke zvinowanikwa chichi but chinhu chinonzi heartbreak yanga heartbreak yechipirika ndakatongomira hoka nezvamurikuta mati ndobva ndachigara
manje vanhu vaive manje vanenge vakuda vanhu vaive vanenge vakuda kuchizokutevera manje kuti mamistakes avakaita aiwa zvakangoitika chichii ngatigadzisani ngatiite sei. So ini ndinobva ndaramwa ndobva ndatoti ngazvigare zvakadaro. So ndakagara ndiri ndega. Andizvezve zvokunzi kwaizvo ranzi munhu haugoni kugara usina murume kana kuti unenge uinaye kana kuita sei. Kutadza kugara wega kuya kuzviitisa kuya itai shuwo akuzviitisa. So ndakabva ndagara ndobva ndanatsoti zvikuroorwa izvika izvizvi hazvisi zvangu, rega ndimbosiya zvakadaro. Ndokubva ndagara. Then pakurarama paipe pekuti munenge muri kuchechi muchiti izvezve like nguva yekuti nini ndofarira presendoship kuchechi zvokuti unenge uchitamba muchechi uchifara uchiita sei zviya zvagara zvakaoma. Vanhu vanotanga kukudza muri kuzoona matambiro ari kuita ari kutambira varume vedu. Apa pekuti ndandasvika pai pekuti handichisina kana chinonzi basa nemurume chandaa kutongoita zvangu rega ndizvinamatire mwari wangu life yangu ichitofamba ndichitoita. Kana ndiri kuchechi ndaita zvekuchechi ndichifara ndichiita seiko zvezvo kuti ndikuradza kuti zvevarume ndeimwe nyaya yatova imwe chapter. Izvi zvekuroorwa nokuita seizvizvi hazvichisiri zvangu. Ini ndokubva ndagara kudaro. Vanhu vanochitanga kuchikudza wokuti zvezve pachimbotaurwa nemamwe makola kuti ukapfeka hembe pai panouya kana kuti married woman achikudza kuti achikutsiudza eredha chaiyo chaive vasikana izvi zvamakapfeka izvi vachitodzikisa kana kutoti hembe yawaka haisi kudzika wakatopfeka hembe payakatogumira njipapo voya vachida kuidzikisa zvezve kuti ko haidziki hembe iyi ngeidzikisei. Saka inini manje ndatova nechihadhi chechokudza kuti zvandapfeka ndizvo zvandapfeka hapana anondidzivisa. As long inini vanasekuru vangu vachingova free vachingokudza kuti zvauri izvozvo pfeka zvauri kuda hapana nomunhu anokuudzira. Then ndaibva ndanotsokutogara nezvandaiva ndaizviudza kuti handina mumwe munhu anouya achindiudzira muupenyu hwangu kuti pfeka chakadai songu zvese zvichiita. Saka kola muri single here zvino? Yes. Muchiri single here? Nditori single izvezvi ndakadhiniwa ndizodawo kunyepere mwana wangu ane 19 years now. Saka hamuchisina any intentions dzekuroorwa? Kuroorwa handizodawo kunyepera muri kuda zvakatoramba hazvisi zvangu zvakatoramba. Yeah, marriage is not for everyone. That's the honest truth. Marriage is not for everyone. If you are happy with yes, saka izvozvo manje ndozvandopota ndogara ndinewo zvangu rimwe wedhira ndopota ndichitaura ndichiti zverudo izvi zvika zvine ropa zvemarriage zvine ropa hazvizvinhu wese. No, you are right. Ndatogara ndakadaro yes zvemarriage hazvizi pamwe pacho hello pamwe pacho unova even kana kubasa kwangu chichi vanenge vachitombokutaura zvezvekuti even kana mapfekero akanoita kana kuita kupfeka ndinopfeka handizodawo kunyeperai. Munopfeka amai? Mune makore mangani naikola? Zvokutopfeka zviya. Mane makore mangani? Izvo ndane 36. Mane 36. Yes. Pamwe zvichaitika hazvo kola. Pamwe zvichaitika pamwe iko zvinoti kungotaura kwekunge munhu warwadziwa nezvakamboitika in the past. But if you say you are happily married, I'm happy for you. Continue looking after your child and continue having that confidence yekuti ndinozvipfekera. Maita basa masheya kola. Vamwe vambonzwawo kuti pane musingle. Ayo hati tinotenda. Chinhu chandiri kuda kutaura ka. Hello. Chinhu chandiri kuda kutaura ndichishina mumasingles ati ari ningi
atinawo ndechekuti chokwadi ndechekuti munhu chandakazodzidza ndechekuti munhu ukashanda kushanda kuti zvevarume izvi ngaizo inini ndo iriko zvine zvindakuzviudza kuti inini mulife mangu zvevarume azoya achazova bhonasi kwandiri kutototi kwai zviranzi ndototarisira kutoti hanzi murume ndiye achazova wokutoti kwai ndototarisira kumurume musingu ngaashande ndinoti ndasvika kumba saizvozvi izvi kuvata kana kumbofunga kana kuita sei ndaneta nebasa musingu ngaashande achizvibatira mari yake achichengeta vana vake ende sezviye zvinoita mamwe masingu zvokuti vanoratidza vana maboyfriend vanoita sei inini pamwana wangu andina now ane 19 years kubva ndasiyana nababa wacho haana zuva raakambona kana vaanoti ango kana kuita sei kana kuti vaanouya ndichiti ndiyo friend yangu kana kuti inoita sei andiite ambire iwoyo. Well done for that Kola. Zvakanaka masingo tisangoti rambai makatsika ipapo muchichengeta mwana kana nguva yakwana inenge yangokwana. Tinokutendai Kola. Thank you. Aiwa ndinotenda zvandada ngoshiyawo zvangu nemasingo. Thank you for sharing. Thank you. Bye Kola. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Imimi ndino murutaura nandiseri navazisi Melly. Imimi Kola ndichingokupiwa ipamweya. Kola imimi muri married imimi. Inini ka? Muri married ndangonzi nemweya muri married imimi. Chokwadi. Tiudze aiwa ndaona picture yenyu nemurume wenyu. Hapana pamweya. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Chekutanga chandoda kutaura ndinongotanga nekuva married. Okay. First marriage yangu murume aita maminimini ndaitounzirwo in fact rekainditi chakaita ndibude first marriage murume akaita mwana kunzi saka ini ndikati aiwa hapana chakaipa mwana ngauye ndinochengeta so then zvadaro mwana ndinaye pamba but baba vanga vakudzokera futi kuseri vakudzokerana namai vaive saka inini apa ndichichengeta mwana bva zvandirwadza ndikati aiwa inini hangu ndakuita sei ndakuenda saka ndakabva ndazvisiwo ndikabva right mukabva maita returned soldier mati mukabva maita returned soldier vanaita return soldier mufunge Sis Melly for 7 years. Okay. Ndiri single. All right. Saka ndiri single kudaro for 7 years. Aimboitawo vana Gilbert vachitoita iyeyo kuti unochengeteswa mari iya uchinzi tinoda kuroora mufungi. Mari iya yawanda munhu obva obva anyangadika. Ndimi maitoita bhengi racho rekuchengeteswa mari. Mufunge masingo mungware chokwadi masingo mungware munoitiswa. Ochengeteswa munobva atozokudza kuti ndazoita problemu paya kana kuti mai vangu vanzi varwara saka iwe ucharamba here nemari yemunhu ati mai vake varwara wotopereka paya wotomupa kuti anorapisa mai. Okay. Saka makaita single kwemakore manganiko? Ndakaita single kwe7. 7 years. 7 years. Mva mazosangana nevamina wa? Asi chandakazviudza, yes, chandakazviudza handina kuda kumbobvira ndakachaya maputo. Ende ndakada kupa respect kuvana vangu kuti handidi kuti vana vangu vazive kuti ndazoita boyfriend. Alright. Ndo one thing chandoda kukurudzira masingle mother kuti usaita kuti mwana wako azive kuti waita boyfriend because anoleka respect newe. Ndizvozvo, you are right. Saka inini ndakati ndadaro ndachengeteswa kamari naGilbert zvavhara naka izvi ndopa ndakabva ndati kokugara ndega ndinofaira ndakagara ndatopera hope yekuti ndicharoorwa.
asi honai zvinoita Mwari. Mukomana andakadanana naye ndichiri mwana wechikoro. Mukomana wamakadana naye muchiri mwana wechikoro ndiye andakatanga kudana naye ndichiri mwana wechikoro. Ndiye amuri kuona papikicha uyo wandakachata naye. Tinozvikudza. Asi mubvunzo ndochibvunza ndokuti pamakadanana muri kuchikoro chii chakazenge chaitika kuti mupatsanurane? Apo zvakaitika ndezvekuti inini onda ndichiri mwana mudiki plus munongoziva zvekuchikoro zvezvekuti unenge uchingoti zvinopfuura. Iye anga ari kumberi kwangu inini ndiri kumashure. Achipedza iye akabva aendawo kuHarare taivaka kumarosefa. Kuenda kwaakaitawo kuHarare hatinombozoonanawo ipapo. Saka zvekuti pakatoita something like 17-18 years tisina kuonana. Alright. Hamuna kurambana hamuna kusiyana nekuti mumwe akanga adanana nemumwe munhu? Kwete. Alright. Okay. Kungobvunzawo zvangu. Distance shit. Alright. Saka at the same time ndinoda kuramba ndichingokurudzira masingle mother kuti vasikanaka unoroorwa pana kola abva apa ati handichisina tariro ane 36 years. Ini ndakaroorwa ndine mangani Sis Melly ndikachata 38. Oh. Saka kola ane hope. She can do it. Okay. Saka imi makazenge mauyawo muine vana venyu. Iye akauyawo murume wenyu akauya aine vana vamaita combine. Okay. Alright. Okay. Iye ane vake vaviri. Ini ndine vangu vaviri. Pataita chipani chedu. Zokwadi. Aiwa, if you are happily married, I am happy for you. And as you said, you are advising mama singles kuti kune hope. Imi makazowanikwa maane 38. Mufunge. Chinongodiwa chete respect body yako, single mother respect body yako chete. Alright. Hanzi single mother learn to respect body. And paunenge waita single paya haikona kungounza ana Gilbert vakangosiyana pamba vana vachiona naivo vana vanoshayawo respect newe. Haiwa. Chokwadi Sis Melly pandakati ndakazotanga kugara pasi nevana vangu kuvaudza kuti honai vana vangu since makore esaya handiti hamunombobvira makaonawo Gilbert wandaiti ndiGilbert wangu pano. Zvikanzi ndikati but now ini ndakuda kushirorwa munotiwo kudii nazvo. Muhombe akati mama inini handina problem nazvo but chandisiri kuda ndechekuti munhu iye azoita problem like yamakasangana nayo pana date. Alright. Asi you can go ahead and hatina kana dambudziko nazvo takasununguka nazvo itai. Okay. Aiwa, kana makata kugara pasi mukataurirana nevana venyu tinozvikudza ndo zvinenge zvichingodiwawo kuti kana waone munhu waunoziva kuti ready to marry then ndiyewo chiunza kuvana iye. Iwo baba varipo here ko ngavambotifonerewo vatiudzawo kasaidhi rako? Izvozvi baba vakaenda kuZimbabwe. Vakaenda kuZimbabwe? Vakaenda kuZimbabwe. Asi kana vauya kana chirongwa chichiripo vanofona. Zvokwadi ngavambotifonerawo kana tine zvirongwa zvakadai. Vanhu vevarume vatiudzawo kuti zviri kuitika mumateritori mavo. Chokwadi handingapinda hangu kusaidhi revarume kuti nditi variko varume zveshuwa vanotsokodzera dzimba dzavo but izvozvo vanokwanisa kuzvimirira because pamwe pachona tisowo vakadzi futi tinokanganisa dzimba dzedu tega. Kutaurisa chaiko kunoita kuti murume aite fed up unokunyengera friend yako. Zveshuwa. Uchida chaiwo unoita kuti murume akutorere friend yako. Zveshuwa. Kusana hama dzemurume kugara uchingotaura kuti mai vako vazonditi, mai vako vazodai. Garai maziva hama dzangu kuti hakuna murume nyange mai vake vachiroya achitoziva kuti mai vangu ini vanobuda usiku. Iwe ukazvitaura nemurume wako kuti mai vako vanoroya. Izvozvo haadi kuzvinzwa, hakuna munhu anoda kurushorerwa mai vake chero achiziva mabasa avo akashata avanoita. Aiwa, zvokwadi zvamataura zvese marevesa kola. Ndofunga vari kuzvinzwa. Ndinotenda. Tatenda kola. Thank you so much. Good night. Sure. Zvakangoma wedwe.
Let me say this before I take the next caller. Mu comment section, I'm seeing there's a lot of hold on caller. There's a lot of magos. Arkunza caller, can you ndokumbira kuti muvhare radio iri kuseri kwenyu. Caller. Hello? Amuna radio. Andina kana nditori murumu yangu ndega zvangu ini. Okay, hold on. Ndokumbira kuti vanhu vari pa platform, there is a lot of ghosts that are within us. Please don't click any links that you see on there. Munohekerwa mapage. Tisada zvinhu zvekusvika pakuklika malink atinenge tangoona ipapa. Some of the ghosts are being blocked, but if it happens kuti haina kublokeka, ukaiona, please don't click any link within our live session. Thank you. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini zvenyu. Tiripo zvedu isu pakasimba here anti. Tiripo married versus single. Makamira paya. Inini zvangu ndiri single, but ndakambochaya mapoto for 12 years. Makambochaya mapoto for 12 years. Ngatitangeini kuchaya mapoto. Yeah, ndakasangana nemurume wandaigara naye takaita vana 2. Okay. Akangobvisa tsvakirai kuno chete, asi takaita muchato. Mate? Sanga akangobvisa tsvakirai kuno, uye anga akangobvisa chete, takaita muchato. Makanochata? Takachata kwatiriko kuno. Saka mamuri married ka? Baba, indinoti zvangu wana ndiri married because hapana, obviously tsvakirai kuno yakaenda chete, but legally mamuri married. Saka half, I can say half. Unozazo unogona kuti uri married ka, but mwoyo wako chete unongochitaura kuti handina chandakabvisiro, you know? Okay, I get you now. I get you. Okay. Yeah. Sanga takagara tese, takaita vana. Zvanga zvakaoma zvakaita sei mukushinga imomo. It's a long story zvaina. Takagara tese magariro acho anga akaoma. Unoziva zvokuti unongo uchingoshinga kuti pamwe zvinhu kola. Budai pachena driver wetractor zvingatodzidzisa mumwe munhu ari mucomment section. Ibvai mangoti basa driver wetractor. Chii chamaishingirira? Ndichauya zvangu nenyaya yangu kuna Sis Melly before nezvandakasangana nazvo, asi Mwari vakandiitira nyasha. Kuti pandiri kunzwa chinzima simu kuti vari kunetsekana, vari kubatikana, matauro avari kuita. Inini zvanguka ndiri single yezvinozvibata, I'm the happiest woman. You must have gone through a lot. Yes. For me kuti ndiende nenzira iyoyoka zvanga zvakaoma. Baba vandaigara navo vaishusha. Vaichengera, anga atori mushurugwi chaizvo. Shurugwi to the shurugwi. Nokuti munoziva nyika yandiri vanga vasina magwaro okuti vakwanise kushanda. Sanga ndini ndanga ndiri ngori munhu wokuti unoprovaida muri mumba imomo. Asi ndimakavaunza kani? Aiwa, takatosanganawo kwatiri kuno, ndakatouyawo zvangu kuno kwandiri kundine 20 years, izvino ndaa 40. Okay. Ndakatongosanganawo nawo zvangu kuno, Saka ivo vaiti vakauya sei kuno? Ivo vakaunzwa nemudzimai wavo vambinga vainaye X, but X yakadzokerwa kumusha. Hoya anga ari return degree bet. Makanowanana na return degree bet. But vanga vatosiyana kudhara X yakatodzokerwa kumushawo yakatova move on upenyu hwaina. Alright. Handitombomuziva. Alright. Sanga munongoziva mushingirira mudzimba imo muchingoti kushingirira. Zvanga zvakanyanya control yacho neabuse yacho. Makashingirira kwamakore mangani? Neshamwari. Ndakashingirira kwe 12 to 13 years. Murimo henyu muchingoita CPR? Tirimo, munoziva baba vava vaihura zvekutobata vasikana murodhu. Katatu kesi. Imo munyika yamuri vasingabatwe nemapurisa? Munyika yoiya handiri iyoyi. Sanga munhu anga waona kuti munhu ane kagodo futi ane kausvinu so. Nokuti Mwari wanga akandiitira nyasha zvangu tichishanda zvakatambanuka. Obviously ndakasina hangu basa nazvo kuti
ndini ndine mukana wacho uchingoti semhuri uchingoita saka pakazoita situation yokuti baba vanga vasina kasekana kuvhura kana zvinhu zvemabhengi izvi kana kuti vakwanisawo kushandisawo bhengi ravo akaunti nenyaya yemamiriro zvanga zvakaita ndakati since ni zvinhu zvese ndini ndingoti kubhadhara renti chino ndini ivo vachimboonawo zvemapisi job izvo kuti vanoita kana even zvemagarden izvi saka ndakabva ndavati aiwega ndichikupaiwo iyi akaunti yangu imwe muite sei mushandise pote muchikwanisawo kumanejawo zvimwe zvinhuwo zvamunenge muchidawo zvinhu munoziva zvavakaita babava vakaenda nerweseri rwangu rwakaenda nerweseri isingamboziziva vakunopa akaunti yangu yekune shamwari yavo kuti iite sei kuti ishandise ise mari yayena mari yakaita zvekuclaimwa mabenefits asiri entitled to muchiyuzirwa akaunti yenyu. Yes, when I find out it was too late. Ndakaita unga muchafenda ndaratidzwa zvakaitwa zvacho ipapo kuti mari ipinde imomo mapurisa. Yakanga yafraudika iyi? Yanga yatofraudika. Munopererwa munoziva. Zvokuti ndakatambosvika pasituation yekuti even mapurisa muno vakatomboti tokunokugarisa somewhere. Kuti vakadzi vanenge vane damatambudziko akadayo abused women. Ndakati aiwa ndoona zvokuita since ndine hama kana zvaninetsa ndoita sei ndinoenda because ndanga kufunga kuti basa kuvana kuchikoro kutanga kuti onenezwa nzvimbo usingazive zvakare pamwe zvinoita tendeitira west zvakare maona sanga nyaya yakabva yazoenda kukoti ivo baba vavo vakaenda vakabatwawo naivo munoziva jaji akati waiziva zvaiitika asi nhaikola bank statement yenyu payaiuzwa manga musingaone mastatement here kumba because address yaishandiswa ndeyenyika iyi munoziva bank statement iaakaunti yoti ndasina kana musina mari kana ndaimbotarisana kuti inopinda kana plus everything it's online bank statement yokuti kana uchida kuita bank statement yako is online unogona ngorisiva email kuti it's available even zvakangofana nemakaungu andoshandisa izvozvi handitombotarisana kana kuti bank statement yangu kana saka hamuna kana kudzidza from that still hamutarise mabank statement handina kana kutomboningirikina because obvious unonga usina chaunombofungira kana unoziva zvokuti munhu unorara naye magumbeza unoti baba vevana vako saka zvanga zvakaoma nezvandakasangana nazvo zvokutika I blame myself kuti dai ndakasiyana nazvekudhara isina kuzombosvika pandakasvika asi makaibuda henyuka handina munoziva zvakaitika jaji akati zvaitika waiziziva ndakapiwa 2.5 years mujeri ndakaseva 18 hafu. Hello? Ndiripo. Ndakaseva hafu ye2.5 years dziya. Ndakabuda. Nokubuda ikoko ndipo unonyasona kuti upenyu hwakaoma. Mai vangu vakafa vashaika ndasarwa ne10 days kubuda. Ndirimo mukati. But inini yangu life yangu is a testimony. Nemabudira andakaita nepandiri. Tichizwa mamwe madzimai achizvishungurudza kuti usimu. Obviously experience yandakaita ininika. I'm very happy. I'm a better position. Unoona kuti muupenyuka hapana asisi chese chakaipa chinoitika kwauri kuti chikuparadze. Kwandiri ininika Mwari vanga vane nzira yokuti vandiburitse musituation iyoyo. Nokuti pamwe ndingadai ndakaita sei akatondiuraya murume uyu. Nomoyo wacho wanga ainawo wokuti even pandakambomuti handichakuda. Akabva anonyora email kubasa kwangu kuti ndidzingwe. Ndo moyo wacho iwowo. Dzongo waitondithreaten kuda kuti ndiri kukanda mubhiriji nemota yako kana kuti kudii. Saka zvakadaro uchiona chitaura even naye arimo mukati machikufonera ndakabva ndatodecide decision yangu ndiri ndabuda manje iye akapiwa makore mangani? Iye akapiwa 4 years. Akagara 2. Sanga kubuda kwandakaita ikokoka ndopa unotanga kureflecta.
nezvawasangana nazvo. I was in so much pain. Vana pamakapinda vakaenda kupi? Vakatorwa nehama yemurume kune different town. Ndirimo mukati imomo vakaedza kuvatora, hurumende yakaedza kuda kuti vatore vana ivovo vacho, vatora zvachose vachida kundisaine, but God continue to be faithful. Yangu inini is a testimony. Ngwani chete kuansa yandakapa ndirimo mukati imomo yakachinja situation yangu yese. Ndakaenda ikoko mukati ndisina kana hembe dzekupfeka, ndakangopfeka dzandakapfeka chete. But ndakabzoka ndakabuda nemonda ane 4 masuitcase ehembe madesigner clothes. Kola. Inyaya yenyuka iyi sezvamataura kuti I think inotoda live iri iyayo yega. You have got a story to tell. And your story kuti usimuku inini nepandiri yezvinosvika, I'm the happiest person. After all, ndabva kwandakabva uko kuti hawairara usiku uchitukwa kunzi uri hure uchidzikisirwa pasi, nokuti ndiri munhu ndakagara ndichizvishandira kudhara. Even ezvinozvi I lost everything, but God continued to be faithful to me. He restores everything with better things. Sanga I'm happy. Mwari vakandisanganisa nemunhu anondida, anondikoshesa, anondivalue, anoziva kuti kana kuti birthday rako rasvika ka anoione present nekadi, kana kuti anoziva kuti mumwe wangu anodawo kuendawo kushopping. Kuti unoti zvekuti unokumbira no, ndagarisa sina kuenda nawo kushopping, ndiri busy nebasa. Ikandikuisirawo ndakuisira kamari akatarisa. You see? Wow. Yes. Saka Kola vana makareunitwa nawo here pamakabuda? Vana ndakareunitwa, ndakabva pandakabuda, ndakabva ndandoda kunobudira kune vaichengeta vana, ndakabva ndabuda ikoko, ndakabva ndaenda ikoko. Then I start from there, declare homeless, ndabva ndazopiwa accommodation. I have my council house. God continue to be faithful. Ndiri kutaura kuti my story is long, but story yenyu Kola, story yenyu tinokwanisa kuuya nekuti inenge ine chidzidzo chekuonesa vanhu. Madzimai vanovabviswa vaya vachitora reta. Tinokwanisa kuiti imire iri yega here, either ndopinda kana kuti Sis Melly vanopinda nayo, because you have got quite a story to tell. Inini I've got a testimony. Even vanondiziva vari palive vanotondiziva, and I'm not afraid and I'm not shy to tell my story, because God, is faithful mukati meupenyu hwangu. Okay. Ndakasangana nazvo nepandirika. I'm at a better place now. Ndatora number yenyu. I've noted ndichakuti the best way to find love is to find God. Ndozitara ndichakupai. Amen. Saka, I've noted down your number. I think your story is a long story, and tikaiti ite live yakazvimiririra inokwanisa kuticha vamwe vanhu vari kunze ikokuku vari desperate for varume vano zvekutemba kunamata izvozvo kuda kutemba kunamatirwa nemumwe munhu. There's no one to tell kuti ndinamatirewo. Anditaure zvangu kana mazo prepared zvangu, because okay. It was not easy. Sorry, hold on. Anzi Mohammed, we anetsa, please block. If there is an admin that is per comment section, please, there is a Mohammed anetsa ablokwa ndazviona ablokwa. Saka ndinokufonera soon after tabva pa live, and then I'll just briefly confirm myself, and then we'll map way forward yekuti tiuye pa live. Nyaya yenyu ine chidzidziso. Ine chidzidzo nokwandakabva nako nokwandiri, noti zvababai vava mawiro acho andakauya kuno nemagariro acho andakaita kuti ndizosvika pandave nepandirika. Unotonoti ruoko rwaMwari, nyasha dzaMwari dzakawandisa mukati meupenyu hwangu. Aiwa, tinozvikudza Kola. I'll get in touch with you and we can have a live on its own, because yours seems to be a story indeed. Thank you so much for calling. All right. Thank you.
vakomana munhu unoti une nhamo ka hunge usati wanhingirikira hunge usati wanzwa nhamo dzevamwe ava vamwe vane video to watch ava hunge usati wanzwa. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola maswera sei? Taswera zviri maswera sei? Taswera makamira papiko pasinguru here? Pamarried here? Pasinguru chaipo. Titaurirei tinzwe pasinguru. Asi yangu inenge yakareba of kuti maybe ndichangoti gaga but yakareba. Yakareba kutoita zvatanga tichiita here yaringa ichitaurika namai yavo kana yakadaroka ndochisugesta kuti pamwe mukanhingirikira mukabata Sis Melly kana muchifila kuti istori inoita live yakazvimiririra iri yega. Asi kwazvino mombongotiti mongotiudza zveusingu hwenyu maexperiences eusingu hwenyu. Aiwa, alright. Namba dzaSis Melly munoziva kudziwanaka? Ndaimbori nadzo mufoni ndichatarisa kuti dzirimo here papage. Mukaenda papage. Mukaenda papage munodziwana ipapo movabata moti Sis Melly ndine story yangu, then she can schedule a day rekuti munouya nenyaya yenyu. Aiwa ndizvo. Alright, for now mukangotiudza kuti muri kuzviona sei seusingu, mune zvamunowana here zvinotaurwa nevanhu kana kuti zvinoitwa nevanhu vachida kukudzikisirai nekuti muri single? Kana uri single obvious unotodzikisirwa, but inini zvangu pausingle hwangu right now I am happy. You are happy? Yes, because mumarriage yandakanga ndiri yairwadza kubvira ndichitanga kusvikira ndazobudamo ndaane vana 3. Yaive yekugomera? Yaive yekugomera kuzodzinara ndazodecide pandakatozobuda pachona ipapo panga pari pekuti mukaona marriage yako enda kumapurisa. Muchibhurana here? Tairohwa. Mairohwa? Tairohwa zvekuti pazo yekutanga vakambenge vasingarovi zvavo. Chii chakazovapa kuti varove? Asi kuzorwa munhu akanga agara achingori ndingati chii, munhu aive neshanje dzinorwadza dzekuti dzadzisiri shanje asi kwatwakuri kuti. Okay. Ndaiti even ndichienda kubasa kwandaienda ndichibva kubasa ikokoka. Waiona kuti hey zvinhu zvacho zvida kutombomira zvakanaka. Ndaienda kubasa kwandaishanda ndaibva pamba na7 o'clock then ndichidzoka na9. Okay. So pataizoka na9 shop kwataishanda ikoko taizotorwa tozodzoswa kumba netransport ipapana. Saka tichizodzoswa kumba saizvo iye aizoyonditora pane imwe shop pataiburutsirwa ipapapo tese. Saka sometimes aiti kana akawana ndafambawo nevamwe vanhu iye anonoka kuuya kuzondimirira pai. Aibva maiti uchisvika kumba usatange even chero ukanzwa akanauyi usapinda mutoilet, because ukapinda mutoilet waitokonzeresa kunzi wanga wapinda mutoilet kunekuti. Saka Mati? Kutoilet waiti uchibva kubasa kuya ari manheru. Saka ndati iyo inotoda live iri yega, because even zvakatowanda zvataibata zvekuti even waibva kubasa manheru waisvika kana angozvifunga musi iwoyo waigona kungonzi wazobva ukabva kubasa uchisvikopinda mutoilet kuti ndanzwa newetrega ndipinde mutoilet. Aibva azokuti sei wamhanyira kunopinda munhingi. Pane zvauda kuvhara ungaenda kunoda kugeza. Vanhu handisi kuvadzivisa kuti vataure, muri kuzvinzwa vachitaura vega kuti zvinotoda live iri yoga. Dzimwe nyaya dzinotoda live iri yoga zvoshuwa. Because saka zvavaiita even kana tazopinda mumba muya waigopinzwa zvigunwe kuzasi ukuko tokonywa kunzi wanga.
wazoita sei zvikazodii. Ndakararama life yairwadza ndiri murelationship iyoyo, ndikaita vana 3 ndichishingirira ndichiti imba ingaputsike ndichishingirira, but sometimes unotozoona kuti hey zvinenge zvichirwadza. Uchibva kubasa unosvikira dziri nyaya, ukadii unosvika nyaya dzacho dzinenge dzakawanda zvekuti saka so nemararamiro andakaita ndiri mumarriage imomo aitoriwo mukwasha aitozikanwa mumusha, but sometimes pane pandakatomboshanda inini ndega, iye madays waye basa rakatombopera, but mari yangu iyo yachona yandaitoshanda aitoikechesa magirlfriend zvekuti ainwa doro, zvekuti aingotora mari iya zvese nekuti uenda kumagirlfriend unonwa doro achiita zvemagirlfriend achiita sei. So pazvakazosvika pekupedzira ndakuchinyatsoona kuti hapana apa zvandiri kuita chaizvo hapana, ende denda chitozvisiya ndokutoti zviri ndirarame life iri right, because yanga ichingori life yekugara ndichichema. Aiwe. Saka ndagara ndichema dara akabhazoita imo girlfriend yaakazoita ipapo ndo pakazonyanya ndibata pekuti ndakazonyatsoona kuti life it's not easy. Wani ndichishanda kudaro iye akazenge awana basa paanga ane girlfriend yake iyoyo, asi ndakamuchengeta ndofunga about 3 years dzakakwana ndichienda kubasa ndichichengeta vana asingashandi. Iye asingashandi, but paakazotanga kushanda ipapo akabva angotanga kushanda nekubvaita girlfriend yake iyoyo yaiva yakatishungurudza zvekuti ndikatombomufonera, but still ndakaona kuti hazvishande, nyange ndikamufonera nyange ndikadii hapana chakachinja. So iye girlfriend yavanga vakuti vachifonerana iwo makarara pasame bed anga asisazedze kudaira koo yake kuti halo baby sweet yese hani wati imi muripo. Ndiripo. Saka pandakazenge ndakuda kuchitaura nekubvunza ndasingabvumidzwe kutaura, ndikataura chandataura hanzi wataurirei, ndikabvunza hanzi wabvunzirei, ndairohwa zvekunge nyoka yapinda mumba. Zvekuti akapedzisira asisazedze kuti kudaira koo yake kana kuti kuita sei aingodairira ipapo, ukatoona atoenda parodhi kunodairira parodhi, kana aidaira iwe uripo wobva watoudzwa kunzi ndiye munhu. Mumwe musi wandakamufonera girlfriend ndikati mamuona kuti maparadza imba yangu iri 1 munhu waaidanana naye akanga ari munhu akanga ari married, aitori nemurume wake anga ari mugadhijeri. Vaitodanana vakatonosvitsana kumusha kwacho, mameseji andakazenge ndakuonawo mufoni kuti vakazenge vanosvitsana kumusha, but uyu anga ari chitori munhu ari married. Handizivi kuti kumusha kwacho kwavakanga vaenda vakanga vanoona ani, wavakanga vanoona iye munhu achitori married. Vakapengesana, ndikauya ndikarohwa unzi wamufonererei. Ndakarohwa ngenyoka yapinda mumba, wamufonererei. Ndopandakazo mumwe musi ndakabuda mumba ndakashama ndisina, ndaingori nependi, akasvikwana ndarara kudaro, angobvunzawo hamene zvaakabvunza, ndobva ndatongoti ko imi manonoka muri kupi kubasa masobva kudhara kwapa maamuripi? Ndakarohwa vedu wei. So pawardrobe yangu papaine padhoo pacho papaine chipikiri chakasvondibaya pamusana, ndikasvikohakira kudai ndikachidzura. Apa padhoo anga asingakwanise anga akaloka dhoo. Vanhu vari padhoo vari kuti vhura dhoo haangavhuri dhoo. Ndichiita kubikwa ndiri mumba, ndakabuda mumba ndakashama ndikasvikopinda mune imwe imba yevamwe mbuya vakanga vari ipapo. Moza kuti haunyare maive nevarume vana sekuru vakanga varimo, but ndakapinda imomo ndakashama ndakangopfeka ipendi. Mbuya vakamhanya vakatora tauro zambia vakandipa, ndikamonera zambia. Pandakakwanisa kungobuda mumba ndo pandakamhanyira mumba mambuya ivavo ndichinopiwa zambia ndichimonera. Zvikanzi ngaabude imomo, ngaabude. Zvikanzi iwe kosi usingagoni kuti unzwewo zviri kutaura vakuru, uri kuda kuramba uchimurova, uri kumuroverei mukadzi? Kana usisa munhu unongodi ungomuti ngaachiye. Ndo pandakabva ndazoenda kumapurisa ndokunoripota. Ndaripota kumapurisa akabva asungwa. Mai vacho vakati endai munovharisa kesi yenyu. Akazoenda kujeri. Wati vana mai vake mai vake because taigara pamba paamwene. Saka tichigara ipapo pamba paamwene, girlfriend yakanga yakuzikanwa ipapo because vamwene vangu vakanga vari munhu anoda mari.
Anoda Mwari vachinotenda munovharisa kesi mwana umwe munhu adhindwa. Munhu anoda Mwari iye. Vangasina basa nazvo even dhochera matonetsana mumba ukavaudza ka vaingouya votokuvhara imwe iya but unotozovanzwa vachitotaura kuti aiwa kwani kana vakatoona even vaiti kana vakaona girlfriend yemwana wavo ichidarika parod vaitomudedzera yesi muri seiko asikana muriko here mazuva nomarova iwo wakamira wakadai wakatarisa kuya kuti saka mai ava vari kutotaura negirlfriend yenhingirikini yemwana wavo ndimai vechitawo amai chavo vanotenda kuchechi saka zvakazoitika rimwe gore negirlfriend baba ava vakabva vazobasa kwavaishanda vakatransferwa vanobva vaenda kumarondera ndoko vakanga vakushandira ini kumarondera kundakanisa ndatomboendawo but time yandakakuendeswa ndakakuendeserwa kunzi girlfriend iuye kumba izoonekwa naamweni saka time ndiri ikokoko ndo pandakabva iye akabva andisiya kumarondera haana kurarako akangoti ndichisvika iye achitobva achiuya kunosvika ndanzi ndiuye namama izvo akanga achida kunosangana negirlfriend yake kumba so vana vangu vanga vatoti kurei vana vakuona zvese saka pataigara ipapo vana vakanga varipo inini pandakaenda kumarondera ndakaenda ne1 mudiki 2 vahombe vakasara so vahombe ava ndo vakazosauya vonditsanangurira vakati mama pamakaenda kumarondera pakauya mwe munhu anonzi inhiki akauya akatobikirwa tii navatete because pane vamwe vatetewo vakadzoka kumurume vanga varipo ndo vaiwiriranawo nechi naamugirlfriend ava vabhuti vavo vaitoziva kwavanogara vachitoziva kuti kana vakashaya soti vaienda ikoko vonopiwa soti opiwa chiiko saka vaiti kana vakashaya saka ava vaizvito vanonamata amweni wangu avaizvito vanonamata plus vachiita zvekuti vanoziva zvemushonga saka mheno zvemushonga zvacho zvavaiti vanoziva ndo pazvaizonzi uyu akanga auya kuzoita sei akanga auya kuzoona mama nekuti mushonga but iri girlfriend yake anga auya kuzoona amwene wenyu vanoita zvechechi nenyaya dzemishonga vanoita zvemushonga futi but vachienda zvavo kuchechi okay saka akanga auya ikoko kuzoona vamwene but chakaitika ndechekuti inini ndakavharwa nani nemurume wangu kuti iwe munhu iyeye wachona uri kutaura wachona iwe ndiri kuziva kuti waudzwa nevana vako but waudzwa kudaro nevana vako munhu iyeye anga auya kuzoona mama nenyaya yemushonga inini handina kunge ndadini but vana vakatonzwa kuchitopiwa introduction kunzi uyu muroora wenyu ndiye muroora wenyu wandozikonera wandotaura naye uye anogara kuairport vana vakazvinzwa vana vakazvinzwa vana vakauya vakandiudza zvese saka inini ndaisafanira handaibvumidzwa kuzvibvunza even pandakabva kumarondera kwachona ndakuchidzoka kunoko ndakadzoka ndikasvikonzizvoni ndo pandakasvikoudzwa nevana ndasvika ndaudzwa nevana ibp ikakwira ndo pandakazozvibvunza ndikarohwa zvekuti zvikadzowa zvibvunzire plus munhu iyeye akanga auya kuzoona mama kuti azoita zvemushonga iye wati saka ndanda ndiri abusive marriage zvekuti ndakaona kuti aiwa hazvisi kunyatsoita saka kola pandakazoenda kumapurisa pandakazoita zvekupolisi pazvakazonzi muburitse because akatombonogara 3 days aripo vamanoburitsa vamanoburitsa akanzizvo muburitsisei mai vacho vakati muburitsisei kumapurisa vakanzizvo nendai kana muda kuti abude tsvagai mari yefind kana muchida kuti abude tsvagai mari yefind mai vacho nobva vanotsvaga mari yefind nobva vaita kuti mwana wavo abude achibva abuda ikoko akanzi saka iwewo unofungidzira kuti zvawandisungisa saka pana pauchiri kugarira ari ukoyo ndikati saka iwe wanga uchida kungondirova kunditi hako ngoma yako kundirova kunorwadza ka because ukaona vanhu maakuchiendesa kumapulasi inini manje ndandatonetawo nayo marriage ndakuti chauya because ukazoona vanhu maakuita zvekupolisi achiziva kuti zvadhakwa
Yeah, true. Because nguva yese takanga ndisingaende kupolisi ndaingoti andi baba vevana totaurirana zvopera sorry zvopera. But apa aiwa ndakaenda kundikana ndaitoda kuti atoenda kunopika. Mai vacho vakazonobvisa fine vakatoenda vakatonotora kuna Jane wacho ikoko. Because vakanzizvo endai munotora mari kuna Jane mupiwe mari naJane. Because yakanga iri payday. Musi wacho iwoyo. Jane anga atambira. Vaishanda kubasa kumwe chete ikoko. Okay. Saka akanzi endai munopiwa mari. Saka vakanga vatotambirirwa naJane wacho ndiye akanga achinzi ane mari. Saka endai munopiwa mari muzobvisa fine. Akauya hapana kubva ipapo. Saka panapo uchakagarira ani because iwewo kana uchiziva kuti wandisungisa kana ndiri murume wako wakandisungisirei. Saka unofungidzira kuti panapa pachine ugaro hwako here. Panapa hapasisina ugaro hwako. Because already watondisungisa ndikati handisinawo basa nazvo. Because hanzvadzi yangu iwo yakazotiwo vatete nyaya dzenyu dzagara dzaakunetsa idzi. Isusu hatikuudzirei zvekuita. Kubva nawo iko zvinezvi takuda kuti mutisarudza imimi zvamuri kuda imimi nemwoyo wenyu. Ndozvatakuda kuti musarudzi. Ndakaenda kuhanzvadzi yangu ndandakazvimba fesi yese yakadhindwa haikona zvokutamba. Wakomana. Ndo paakanga akavharira. Ndikati wakomana? Ndo zvanzi izvo nene hanzvadzi yangu. Marovero akadai aya marovero ekuti ndeekurova munhu kuti da kuti munhu ararame. Asi marovero ekuti munhu aroda kuti munhu ararame. So imimi kumusungisa kungomusungisa zvenyu because magara hamuna kutanga kurohwa nhasi misisi. Saka zvamusina kutanga kurohwa nhasi chisarudzai chamuri kuda imimi kuti muri kuda chii. Kana muda kudzokera kumurume wenyu ikoko modzokera. Nyaya dzenyu hatidzokerai ikoko munopedzerana. So kana imimi masarudza zvamune masarudza dziri mozotiudza isi hatikuudziri zvekuita. Nekuti mangwana muchati tichisu takaita sei? Takakuudzirai. Saka imimi chisarudzai chamuri kuda kuti muri kuda chipi. Kana mazvipira nemwoyo wenyu ndozvamuchatiudza ndozvatichaita. Ndo pandakabva ndati aiwa inini hangu murume handichada plus uko ndandakunzwa kunzi panapa saka uchagarirani. Pachine ugaro hwako here nekuti wandisungisa kudhaya. Plus ininiwo wacho ndandazviudza kuti no enough is enough. Handichada zvekuramba ndichishungurudza. Ndaneta nazvo izvi. Ndo pandakabva ndaenda ti aiwa inini hangu zvemurume handichada. Ndaakuda kumboenda kumusha. Amai vakati mwana wangu ngauye kumusha anogona kufa. Ngauye kumusha azogara kumusha. Vana nobva vati apa ndandagara ndine vana 2 vanga vari kumusha kwedu. 1 ndanga ndinaye. So 2 ava vakanga vachitopinzwa chikoro vari ikoko because madhezi iwayeni ndakandisaende kubasa. Iye aenda kubasa but aisakwanisa kuitira vana vake kuti vatengerwe chikafu vatengerwe mauniform vaita sei. Chaanga achingokwanisa kuita ndechekuti anga akwanisa kuita mari yake nezvemadhokupedi ake. Okay. Saka vana bhudha vakabva vati unza vana kuti vagare vana vasingaendewo chikoro unza vana tivaendesewo chikoro but kumusha kunenge kwakachipa than kutown. Ndokubva vana vatorwa vachibva vaenda kumusha. So madhezi waenda kabva ndati wanga murume hatichati ndakuda unogara kupi ndobhunoti garei kumusha. But ndagara kumusha ndichifunga kuti ndoitei mukati. Ndokubva ndakabva ndaenda ndobva zvakabva zvanzi hanzvadzi yangu aitoendawo kumusha. Ndo patakabva tabva ndobva taenda kunzvimbo kwataigara. Tasvika ikoko kunzvimbo kwataigara ndobva vanhu vakafungidzira pamwe kuda pane zvatauya kuzotaura. But hapana chatakauya kuzotaura ndakangouya kuzooneka kuti aiwa inini zvangu zvakuita pano. Ndauya kuzorongedza chinonzi changu ndisuduruke. Chinonzi changu chese ndo chandauya kuzotora. So ndobva ndaenda sei ndobva ndaenda. Saka uyu wandakanga ndinaye muhombe mwana wangu muhombe akabati ndini ndoda kuendawo nini. Ndobva tatichaenda kumusha. Ndakabva tarongedza hanzvadzi yangu ikati mari iripo ndondiwari tora zvinhu zvako zvese zvoda kuti zviende titsvage kutransport toenda kumusha. Ndobva taita saizvozvo ndokusiyana kwandakaita nababa. Okay. Ndasiyana navo kudaro pane pavakatombonetsa vachiti zvone sorry tichiuya tidzokerana tichengete vana. Ndikati vana iko zvinezvi hapasina zera tichada kuchengetwa because time yaida kuchengetwa vana yakadarika. Iko zvinezvi vana vakura vachiri kuda kuchengetwa ichaurada kuchengeta ende uye nhasi ndazonaka papi zvekare. Handisina kunaka semadhezi awaifungidzira kuti because even madhezi awakandinyenga nepatakazorambana pacho nepandiri iko zvinezvi
ndofunga pese papa unogona kufunga nekuona maitiro ataizviita nekuzodiwo ukazoona kuti zvakakodzera kuti girlfriend ukaona kuti inini handina kukodzera ukazondisiya ndikasiduriko zvangu ndikaenda kumba kwedu ndobva akabva azoti ndakakanganisa plus pride yanga yakandiwandira wati ndikati izvi zvisina basa neni inini chandava kungoita ndechekuti inini ndakuita zvelife yangu iwo uitewo zvelife yako uriko kumba kwamai vako inini ndiri kuwo kumba kwedu kana dziri dzanyaya dzevana dzevana tinenge tichitaura so zvakazoitika ndezvekuti ndakazosvika kumusha ndakangonosvika ndikagara 1 month ndasvika ndagara 1 month kumusha kuye ndakabva ndadzokera kuHarare ndikati regai ndinotsvaga basa ndishandire vana because kuti ndimirire kuti vana bhuti ndo vachaita zvese vachazodii inini wacho ndinenge ndida sipo ndoda kupfeka ndoda kudii zvese vana vanoda kupfeka vanoda kudya hazvizokwani chiregai ndichienda kumusha ndaenda kuHarare ndobva ndanosvika ndichitowana basa ndasvika ndichiwana basa ndakasvika ndichitoshanda ndasvika ndichishanda sometimes inini vana vangu vakanga vakajaira kugara mutown havana kumbobvira vakagara kumusha vakatozokuenda vavadika nenyaya yekuti vakanga vari kuenda kudzidza but kana ari semuhombe haana kutombobvira agara kumusha saka muhombe amene handisi kuti zvandizivi nanhasi handina anza yekuti ndizive kuti zvakafamba sei kuti vana ava vazodzokera kuHarare kwababa vavo zvanzi vana ava vanonzi vakangokwira bhazi but pana someone wekumusha kwedu anoti akaona babozi anga uye handiti baba ava vanga vari mukwasha anga akuzikanwa mumusha saka zvaanga ari mukwasha anozikanwa mumusha vanonzi vakaonekwa nevamwe maiguru vedu vakatovamhoresa vakavakwazisa vakaita zvekunoba vana zvekuti mboti mukomana mukuru wangu akanga aine foni saka ndiye aitaura navo akanzi ndauya kuzokuona uyai asi handisi kusvika kwagogo wenyu but vanonzi vakangosvikira musango mavakasvikira ndopa vakatora vana vachibva vaenda navo so dzakuma 12 dzeusiku ndakabva ndatambira poa yaibva kumusha zvikanzi vana hatisi kuvaona vese vari 3 ndikati vana hamukuvaona hawo zvikanzi hatisi kumbovaona because hatisi kumboziva kuti zvafamba sei because pabva mumwe kuchikoro vangosvika vakadya pano vakabuda saka tangofungidzira kuti maybe pamwe vaenda kugadheni kana kuti vaenda kunotsvaga mombe kana kuti chichi sorry caller hold on ndinzwireiwo zviri kunyorwa naNigel Girikiti pana hanzi there are many single women. I think polygamy not polyandry is the solution. Polygamy is not about men having more wives. It's about every woman getting a husband. About every woman getting a husband. Vachita 3 women per 1 husband. Iwe Nigeria, ka? Iwe Nigeria. Sorry, caller. Go on. Okay. Saka ndobva zvanzi vana hatisi kuvaona. Vana vaita sei? Vachaita. Ndikati ko vana vangu vanogonzi havasi kuonekwa vese vari 3 kuti vaende. Kubasa kuya ndanetsika ndikati vana vangu zvanzi havasi kuonekwa. Saka takaswera dhei remangwana racho. Ndakati ndaudzwa nhasi mangwana racho takabva taswera. Dhei rechipiri takazotambira ko yakauya kwandiri but dziri new number. Zvikanzi izvone vana vari kunoku takaona vana vachisvika. Ndiani manje ari kufona? Ndibaba vacho vaya. Ndikati vana makaona vachisvika kubva kupi? Zvikanzi vana vachibva kumusha vakasvika kunoku vakatokwira bhazi vasina mari yetransport ndikatozoita pay forward pambari. Vakaziva sei kuti vasvika pambari? Ava vana vanga vasambobvira vakafamba vega vanga vasingatombozivi kuti zviri kufamba sei kana kuti zviri kuita sei. Saka ndopa ndakangoti saka ndopa zvakazotobuda kumusha uko zvikanzi no imi muri kuti mashaya vana mababa vavo ndakavaona vakagara pai vakagara amai vangu vakatombobatikana vakati kosei vakangoita zvekuba vana vakadii kuuya pano baba ava nekuti vanga ari mukuwasha ngachizikana vakakumbira vana vavo. Ndaingovapa nekuti handaikwanisa kuramba nevana nekuti vana ndevavo. Mai vangu vakatombobatikana but
ndichibva nditazongoti no mama chivasiyei vana vachona vari ikoko. Vana vanongoziva kuti amai vari uku baba vari uku but ndichingoitawo zvandenge ndichigona. So ivo vakafungidzira chakaitika ndechekuti one nevanhu vaida zvinhu zvemahara Derek vaida kushandirwa. Vakafungidzira kuti kana kuti mimi ndimuchapota muchiendesa grocery ikoko. Exactly, nekuti zvakatombokumbirwa ma-first days ndiri kuno iko kuno kwandiri iko kuno. Zvikatombokumbirwa unzi tiri kukumbirawo nhingirikini chikafu chafa nenzara. Ndikati chamuchadya ndo chavanodya. Kana maona kuti imi hamusi kukwanisa kuvachengeta kwamakanovatora ndiko dzoserai. Ndo kwamuchaona kuti vachafa nenzara here vachaita sei vari ikoko. Ikoko handisi kuzokwanisa. Ikoko chandichakwanisa kuita ndechekuti mwana akati mama ndiri kuda pendi ndinotenga, hembe ndinotenga, hembe dzeChristmas aiwa ndinotenga. Asi pakaita chikafu kuti mazodyei ngavadye zvamuri kudya izvozvo. Exactly, zvamuri kudya izvozvo ndo zvavachadya. But ndichibva ndangozosiyawo zvakadaro vana vari ikoko. Saka chandandichingoita ndechekuti zvoni ndinenge ndichingotenga hembe dzeChristmas. Kana mwana akati mama ndiri kudawo chakati ndotenga ndomupa, mama ndiri kudawo chakati ndotenga ndomupa. But haizvo zvegrocery izvo ndakabva ndazvigeza mama ndikati haizvo handitombozvibati handidi because vaive mbuya vanoda kudya even vanhu vanoda kudya zviya zvemahara. Ndikati even chero passport yacho pandakaitora ndakatora passport handina kumboitora ndiri kumba kwenyu, ndakatoitora ndiri kumba kwedu. Saka ndiri kumba kwedu ikoko ndo kunofanira kuenda zvese zvavanofanira kuwana. Saka vana vakura sei? Vana vakura. Mukuru wachona ane 23 years, then kozoya 22, kozoya ane 14 years. Okay, vatatu. Saka vachiriko kwa baba wavo? One ndinaye ari kuno, one akati mama ndinoda kuuya ikoko, one ndinaye ari kuno. Then 2 variko ikoko. Because mumwe wachona ari kunyora grade 7. But kana akanyora grade 7 apa ati ari kudawo kuuya kuno, saka ndichamuunza kuti ombozoita holiday then ozodini. Mukuru wachona ariko kuZimbabwe. Saka mane nguva yakadii makabva? Ndane 9 years. Mane 9 years. Saka how is singleness treating you? Aiwa ini ndiri kuona hangu usingle kuti ndiri right stereke. I am very happy because handina ari kunditonga. Zvese ndiri kuzvishandira kamari kangu, ndiri kuwana kudya, ndiri kuwana kupfeka, everything. Zvitori bho. Muri bho? Ndiri bho. Aiwa tinozvikudza kana ko ivo baba vako wenyu vakazowana futi here? Zvavakaita vanhu handiti iye wachona vaidana naye uyu akazosaka kuti ndibva vanga ari mukadzi womunhu. Anga ari mukadzi womunhu? Ramba. Hamunonzwa here ndichitaura pekutanga kuti akanga ari married. Ende munoziva kuti ndo zvinonetsa kudanana nemunhu ari married. Munoziva kuti kana muchidanana mumwe munhu ari married so once mumwe wako wangorambwa kana relationship yenyu hailast amene zvinomboita sei? Hamene zvofamba sei baba akanga achitori married. Chakaitika ndechekuti ndirizoziva kuti anga ari married. Pane vamwe maiguru vangu vakati mainini munhu uyu ari kudanana nabamunini ndinomuziva munhu uyu ndinomuzivisa. Murume wake mugadhijeri kuairport ndo kwaakutotigara mukadzi iyeye nemurume wake. Saka ivo vanenge vaipota vachionana time yekuti murume anenge ari out nebasa. Vaita biriration kuonana kwacho, vaibirira. Zvekuti zvinhu vaionana time yekuti zvinhu murume anenge ari out nebasa kana kuti vaitomboenda because weekend vanenge because vaitombotravelera kuenda kuchivhu ndo kwaive kumusha kwemukadzi uyu. Saka vaitomboenda because aya machatsi andakazenge ndakuonawo zvangu mufoni mavo. Okay. Aiwa, kana muri happy nekuva single, knowing what you went through, I'm happy for you. Aiwa, ndiri happy tete, ndiri happy zvekuti everything because ndiri kuona kuti handina anondishungurudza, handina anonditokonya zvekuti zvandaimboitwa nababa vaya kunzi zvakadai zvikazodai waigona kungototi uchibuda ukaenda kutauni ukadzoka hanzi wanyengwa nevanhu vangani.
Auyanga ari pamberi. Nekungofunga kuti mukadzi akangobuda anyengo ararwa. Auyanga ari mberi. Ukangobuda ukaenda kutauni ukadzoka. Wadzoka ikoko ukabvunzwa kunzi wambonyengwa nevanhu vangani munhingirikini, waigona kuzviroverwa kuti sei uri kuti hauna kunyengwa, uri kundinyebera. Ndiudze chokwadi. Aiwa nekuti iye aiziva kuti anga ane runyengo rwongogara achinyenga kana abuda. Saka anga angofungira kuti imi munongonyengwa pese pese. Exactly. Saka ndo zvandakazoona nekufamba kwenguva kuti baba ava nekunyenga kwavanoita, because even chiro vaiti pabasa pavashanda. Pabasa pavaishanda vaitoita girlfriend. Ikoko kwacho kwavakazenge vakushanda vaita girlfriend. Pavakambotanga vachishanda vakatoti paiti pakatosvika musikana munyowani vaitomunyenga. Wotonzwa vanhu vachitozvitaura nyika yose yotozvitaura kuti ningari kudanana ningi, ningari kudanana ningi, ningari kudanana ningi. Ingaona wanga uri nyengisoni chai. Because mumwe wacho ndakatozomubata ndega red-handed. Ndaita mwana wangu wenumber 3. So musikana ike vaishanda kubasa kumwe chete. Vachishanda kubasa kumwe chete saizvozvo. Ndokubva musikana uya apfuura nepamba pataigara tichiloja. Pane patakamboenda kunoloja tisingagari paamweni. Paamweni apa takapadzokera kunopagara madays aakaregedza iye kushanda. Takushaya mari here. Zvanzi uyai ndikupei room, ndo patakapiwa room takugara paamweni apa. Ndokubva vadzokera. Saka musikana yenda aimumhoresa vedu iye achitondifarira, but knowing kuti kundifarira kwaari kuti ari kundifarira kuti mukadzi wanhingi waanodanana naye. Wakomana wekumba kwenyanga ari nyengisoni chaiye hainyenga please. Paakazosvika mukadzi vedu mukadzi iyega aitopota. Saka vaishanda vese senge pavakambonge vachishanda ukoko vaishanda vese kureception. Vachishanda vese kureception ikoko ndaingofungidzira kuti aita basa reiko murume wenyu? Pakambani yaakanga ari yekutanga tichiroorana akanga ari reception. Okay. Ndo zvaakanga achiita. So uko kwakazenga kushanda kwakazenga kuhameno kwaita zvekupekwa mafruta amene ndo zvakanga akutekwa. Kana anga ari receptionist ka that explains why anga ari nyengisoni. Nekuti kana waimboenda kuti conference tema receptionist kazhinji reception work is related kuvanhu vevakadzi. Saka kana vaita tuma conference I remember ndichishanda ndandisiri receptionist hangu ndandiri secretary. Ndichiri kushanda kuLondro. Taita tuma conference. Saka it was more of women and 1 or 2 men. Saka pa 1 or 2 men vanenge vauya to conference iwayo. What do you expect? Andongopedzera vaita ana nyengisoni ka. I think that explains why he was nyengisoni. Saka auya kumba uku ndabva mukunosununguka ndo paakauya achizoti makorokoto. Akati makorokoto auya uzoita makorokoto paenda kuti semunhu anoshanda kubasa kwapabaka munhu auya uzoita makorokoto. Izvo vanhu vatosuwanawo zvavo kuti aruda. Saka zvakaita ndezvekuti uya akabva ati ndaakubuda ndaakuenda kubasa because yakanga iri weekend but ainonoka kutanga basa avo vekwangu ava yakanga iri weekend but vakanga vasiri kuenda kubasa. Saka iye ndo rodhi yaaishandisa iyoyo ndo paakapfuura nepamba achiti ndauya kuzokuona yase mwana chichichi ndobva atotora mwana uya anobva abata. Atora mwana anobva abata zvanzi ani ndaakuenda ini avo baba nobva wabuda ndokuperekedza munhu kauyu workmate kwakubuda. Saka inini ndakangoita kakunyomwa nobva ndati kana regai ndidongorere nekona yeimba so. Ndangodongorera ndobva ndakatoona baba ava vari kunotambidzwa mwana vari kubva vatopanana nekisi namai avo. Ini hezvo ndobva ndakabva ndangomira ndangotarisa iye akabva atendeuka achibva adzoka. Kola, hold on. Chantel tiri pano. Imimi vanhu hamuna kwenyu. Tachitoita live yakamira iri yega mati ngavataure vakutaura makuti next caller. Avo vanhu ka ngatiite ikwedu weduwe. Ndakolera out Chantel kuti nditi vanhu ngatiregerei kudaro. Mati ngavataure tida kuinzwa. Vakutaura makuti next caller. Taurai zvenyu.
manje nhasi vachatopa taura ikola handei vanhu munovagona here andi imimi taurai saka ndopa ndakabva ndaona vari kunotambidzana mwana nekisi paya ineyu because ini ndandagara hangu ndichimususpecta kudhara ndichiti mawirirano anoita vanhu ava handianzwisisi. Saka pakayozoita makorokoto makasiyirwa here mari yemakorokoto? Aiwa, haana kusiya mari yemakorokoto, akauya nekamwe kavhesi kaakauya napo. Kaanga atenga? Haana kusiya iri mari pata. Akatenga kavhesi zvaka ndichazouya nezvikuru chichi iniwo. Saka ini ndandichigara ndichimususpecta kuti but baba vamawirirano avanoita nauyu naBeula because ndakatombovabvunza rimwe zuva ndikati imika mawirirano anoita nauyu mawirirano raari right here zvikanzi tinotongowirirana kisi inobva ndati saka paya pavakanotambidzana mwana ndopa ndakabva ndanomira zvangu vachibva vadzoka ndikati hezvo ko saka ndo zvamunenge muchiita muri kubasa izvi zvekuti kana muchisvika kubasa munenge muchihagana mopanana nemakisi because watambidzwa mwana nekubva wanzikisa vakapererwa vakashaya kana zvekuita kana kudaira kuti ndopa ndakazoudza vamwe tete ndikati imi zvandaona vachibva vamupopoterwa because ivavo tete vaombewa vakazofa zvavo but vakanga vari munhu akanga ari right because vaiita teki naye zvokuti vachimuti kana akaita chinhu vaimugara naye pasi uruda kuita sei uruda kudii but vakaziva pavakazofawo akanga akungoitawo madiro because vakanga varipo vaizvipaririwo zvakanga zviri paground. Alright. Aiwa, kana makapinda mu-abusive relationship iyo, it's nice and refreshing to hear kuti you are now happy. That is the most important. That is the most important thing. Ndizvozvo tete. Ndizvozvo. Ukangova nemufaro uye kusa iko zvinoizenge nawe iko zvinezvi ndine mwana wandi kutogara naye but hafaniri kuona kana kuti something kuti mai vangu vane munhu wavanodai kana kuti especially vana vakura vakunetsa kuti mwana azozvinzwisisa kuti une boyfriend kana kuti unombobuda uchienda out womboti ndichambobuda kana kuti ndichanorara out kana kuti so masingles ngatingozvikoshesa miviri yedu kungozvikoshesa because ukazvikoshesa iwewe pake zvako inini plus nezera rangu hangu handifungi kuti ndichazopinda mune imwe marriage because ndakabva ndatoona kuti kupinda mune imwe marriage mune makore mangani? 43. Okay, alright. Saka iyo yacho yandakatoshingirira ndiri ndakatogara ndirimo ndikashingirira ndikazoona yazorema so pari zvino ndingoona kuti kuva single kuri right zvekuti pasina anokushungurudza pasina anokuti chakazoti zvese zvichiendeka. Asi you can never say never. Because inini I remember yangu hangu is different because inini ndakaita kufirwa. Saka mukufirwa kuya ndaingoona kuti ndakafirwa ndiri mwana mudiki futi because mwana wechi2 anga ane 2 years ndichiti inini ina ndifunga kuti ndichapinda muimwe marriage futi and ndakaita single for 17 years and I was so happy muhusingle wangu until ndaona munhu wandakati but uyu ndinogona kuuningikira ndinoda vanhu vechikuru handidi vanhu vechidiki ndinoda vanhu vechikuru vakuziva zvavari kuda chaizvo saka ndakagara 17 years ndisina ndichitoti inini zvokunzi ndinoroorwa futi zvokukandikwa pakitchen ndakange ndisingasadi zvokukandikwa pakitchen but it happened but I was one of those people vaiti never so you never know hatinongodaro zvedu andi but you know what mazuva ano aya kazhinji especially idzo kunyika dzatiri one unenge uchiwana unogona kuwana someone but vazhinji vachona they are married. Ndizvozvo, you are right. Saka anenge achitokunyebera akakunyebera unogona kutobata kuti baba vari kutondinyeberawo zvava so wakutoziva kuti uyu munhu anonyeba uyu ari kutaura chokwadi but ari kudai zvichizodai ndo vazhinji vacho saka unotobva watoona kuti kuzvigarira kuri nani tani kudanana namarried men kuti uzoitiswa zvako uchipedzerwa nguva yako zvisina basa handiti maona. Ndizvozvo. At the moment you said you are happy and I'm happy for you. Ende kumhanyirira kupinda kuda kutsvaga futi
kazhinji tine problem yekuti kana tabuda taita ma-returned soldier, we don't love ourselves enough. Isusu pachedu takuda kunotsvaga love kune mumwe munhu, and yet isusu we don't love ourselves. We need to love self before you can love someone, or before trying to find someone who loves you. The question is, do you love yourself? Thank you so much. Ukatanga kuzvida iwewe pachezvako, then wozotsvaga someone. Iwo wacho ukatanga kuzviramba kuti no handizvide, zvinoitika saizvozvo futi unogona kushayawo futi anokudawo wacho. But tanga kuzvida iwewo nezvauri kuti nditori right handiri. Ndizvozvo tiri kukola. Thank you so much for calling and sharing your story. I'm glad to say you got out just in time before musati matarisa mudenga. Makakunda ipapo. Ndizvozvo. Hamuna kuda kuramba muchishingirira kurohwa kuitwa blue black. Dai ndakashingirira ipapo tete ndaifa, ndaizopedzisira ndatongofa kuvigwa chaiko kuita bhokisi rekunzi mai ave apo. Wozi baba vaiti kana vabatwa nechishave chekurova vairova. Zvino woenda padeath certificate kunzi akafanira kurohwa here wediwe. Nekurohwa. Ndichazobata futi Sis Melly. Alright. Yareba zvayo, but kumasuro kune kwandasiirira kumasuro uku kwandakanga ndichiita kutokonywa nechigunwe kana ndabva kubasa. Mama kaomerwa komana. Maishingirira fovhoro chaiyo. Mama kaomerwa. But I'm glad you got out alive. Thank you so much, caller, for calling. All right, thank you. Vakomana namba ikwa iri kubva kwandisingafungire. I want to hear this call because country yavo yavari iyo kuenda kupika call yacho. Asa vari kundikola kuno maoko. Regaitoni. But I can't call them back. That is the problem because it's a WhatsApp number only. Tinokuchingamidzai pachirongwa Sis Melly's Diaries. Married or single? Makamira papi kola? Amakadisho nyu Auntie Selina. Inindiri single. Alright. Kwanda akabva uko zvanga zvakaoma anti. Handingadiwo kuti murume anga ari dambudziko rakanyanya asi kuti vabereki. Aiwa akanga akabikwa akaibva zvekuti aisagona kana kutsumudza musoro kana kudii muna mumba mangu muchitongwa nevabereki zvekuti iwe waizorora. Kola. Muri kuti kwamanga makaroorwa murume anga asiri dambudziko asi vabereki ndo vaive dambudziko. Ndozvamataura? Handingati inini naye tainetsana zvekutoti tingashaudhani kana kuti ndazomubata negirlfriend kana kuti chii. Aiwa kuvabereki uku ndokwaibva pressure yakawanda nekuti achida kuroora paakazorora pacho zvakanetsa. Ndakatozomboita kutizira kuti azobvisa mari kumba kwedu. Aunganidza mari yake paye zvakanzi aiwa zviite kuti urore. Sekuru vachirwara panapa ngatimbotorai mari iyoyo timborapisa sekuru. Mari yeimwe mari yake ikatorwa kuendeswa kun'anga. Ende zvinhu zvakandibata zvisingaiti kuti vakomana vanhu vanodirei kudaro, but zvakanga zvatoitika hazvo tikati aiyo. Regai tienderere mberi neupenyu semunhu wandaida. Aiwa akava marwadzo zvekuti ndinogara ndichidemba kuti dai ndakabva ndangosiya ipapo, dai ndakabva ndangosiya, maybe it was a sign. But semunhu anenge ari murudo dzimwe nguva unobva wangoti regai ndishingirire, just dambudziko ratangosangana naro sezvinongoita upenyu. Saka regai tienderere mberi. Zvakarwadza nekuti vamweni vangu vanhu vasingakoshese marriage.
vanogotadza kukoshesa marriage sei ivanga kuti amweni ivo vanga vari married saka vanotadza kukoshesa marriage sei vanga vari married pamurume wavanga vainaye mukadzi wechifu kuna atezvara vangu ava ndinoti vatezvara vangu baba vandakasvika varipa anga ari murume wechi3 saka vaitoti vakaona iwo wakagara mumba vainototi hazvina kana nebasa izvi ndezvemhanga mwanangu ukaona zvanetsa siya infact usanetsana neuyu kana aine chaanenge aita unoyawoudza inini saka iyewo manje aibva aenda handiti tairwa handiti tainetsana ukangomubhowa kana kuti mataura anything kana kuti maronga anything anongoti alright ndazvinzwa mangwana uchazozvidedzerwa manje chochikurukurwa nevaridzi vemba ndo vanengatoti varidzi vemba sekuti ndoti ndiri kuda kutsvaga basa aitoti alright zvakanaka haiwa uya nepfungwa yakanaka nditika mawirirana paya uchazonzwa wakudedzwa manje ndozoti kwaita nyaya uku akanga ndaigara riri dare after dare saka imimi mazofunga kuti makuda kutsvaga basa saka imimi masumani saka imimi murume wenyu manje asfarire isusu takanyora mukadzi panapa tinoda mukadzi chete zvekuti mozoshanda kana kuti mozodii hatina basa nazvo vanhu vaidzikisira zvekuti handizive kuti mweya wakavabata mweya werudzi nekuti vakasvika pakuti macertificates awinawo tipe isusu tipise hazvina kana nebasa izvi zvekuti ndakatora macertificates angu ndikanogarisa kumaraini ndisisina trust yekuti mumba muno vanogona kugotisapira ndo zvanga zviri vanhu ivavo aiwa ndakarwadziwa mumarriage iyoyo handidi kunyepa makagara makore manganiko mati makagara makore mangani mumarriage yacho ndakagara 7 years mukaita vana vangani ndikaita vana 2 saka vakura sei izvozvo muhombo wacho ari kutena 8 years then mudiki wacho ane 5 years okay saka chii chakazokupai kuti mubude mumarwadzo emarriage chakazoitika ndechekuti akanga asisachengete mhuri like marorerwa andakaitwa aigara nehanzvadzi dzake idzi handitika iye anga ina baba wake vari 1 dzimwe hanzvadzi dzacho vanga vaina nababa vavo saka iye ndiye aita sababa pambapa saka inini kuroorwa kwandakaita yakanga itori problem because inini ndinenge ndakuti ndaanemba yangu taakuronga zvemba meduka mari ngaichidai iyi mari ingatidai so iyi mari saka kumba kwavo zvakanga zvisisabhalansika saka inini ndakanga ndatothreat saka iye mani aitosarudza kuti atambira waisamuona aibva aenda kumba kwavo ndiko kunotengwa grocery ndiko kunodii inini manje ndochisapotwa kumba kwedu ndonzi wakutoti mwana chaiye akarwara hauna kana mari yekuendesa kutenga mushonga ukanyorwa mushonga weclinic yaisawanika but murume anenge achimukira achienda kubasa everyday haiwa ndakararama life yairwadza zvisingaite murume achishanda but ndaiita upenyu hwekupema kurarama nekupema so ndotinege nditsvage basawo zvonzi aiwa iwo hautsvagi basa kana macertificates awinawo aya haana kana basa saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazoenda kumaintenance manje nokuti zvanga zvandiremirawo unoramba uchikumbira ani everyday uri kumba kwako ani nekuomo kunenge kuchita upenyu ini ndikati ndakuenda kumaintenance ka zvikanzi aiyewo ndobva ndagarirwa darika nekuti zvematari zvaizvigona chaizvo ko nhaiwe kola kana newewo waisuma kuti uri kuenda kumaintenance aiwa inini ndaedza kuti pamwe ndikataura naye kuti inini ndakuenda kumaintenance ndikutaura nemurume wangu kapa inini nezvauri kuita izvona vana hapana chikafu mwana haasi kuenda kucresh vamwe zina rake vari kuenda kucresh uri kuda kuti ndiite sei uri ndiende kumaintenance here because ndo last option yandaanayo obva ati enda kumaintenance kwacho hazvitorina enda kumaintenance kwacho iye kakana chapedza kutaura kudai so iye obva aenda kunoripoti kunosuma abereki kuti ndonyaya iripo ndodekwa kuti wowo vakatoti uda kuenda kumaintenance instead yekuti vaudze mwana wavo kuti aiye chengeta mhuri tengera vana chikafu mwana anoda kuenda kuchikoro vaibva vatoti enda kumaintenance kwacho enda hapana chaunombonopiwa ikoko saka inini ndakabva ndeienda kumaintenance kuya aiwa mari
zuva rwadzosvika pekupedzisira nekuti zvavaitarisira kuti ndozvichaitwa kukoti hazvidi zvizito zvakaitwa kukoti. Akasvika pakuba mapepa aya mafomu aya unofila aya akamaba ndakuda kuenda kuganisha. Pandakangodzoka nemapepa aya because handiti unoenda unofambira zvemaintenance zvopera wozoita uzvingamuchi. Saka ndakuda kupambira izvozvo akaba mapepa aya akamavigwa takanetsana. Mapepa haana kubuda paya, ndikangofambira hangu zvakadaro ndikabatsirwa zvikaita. Saka zvadaro amai vacho vakabva vachizomigira mukadzi manje kubva kufamu kwavo kwavanga vainavo. Famu ravo ravainaro vakabva vauya nemukadzi zvikanzi aiwa iwe utakutadza. Saka wochifamba-famba. Ndokuzongosiyawo kwandakaita but malessensi andakadzidza ndeyekuti aiwa as single mothers tisatorere advantage kuti inini ndikurera vana vangu right now. Ngatipewo vana mukana yekuti asarudzo dzavo kwete kuti inini ndarera vana vangu mangwana ndoti mwana wangu anofanira kundichengeta inini pamwe ndazororwa nemumwe murume ndoti mwana wangu uya ngaachindichengeta inini nevamwe vana. Upenyu hwake utoti aiwa hafaniri kuita upenyu imwe life hafaniri kuita mhuri hafaniri kuita anything. Upenyu hwake ngauve dedicated to me nekuti inini ndakamuchengeta ndichimurera ndiri one. Handifungi kuti vana vedu they owe us that much. Kunyange vachifanirawo kutibatsira muupenyu. Yeah. Zvakangoma saka iko zvinoma kuzvigarira muri moga. Iko zvino ndikuzvigarira ndiri ndoga ndichishanda hangu. Upenyu hwekuva single hwakangooma zvawo especially mufamily. Zvinenge zvakangooma because unenge uchingonzi aiwa ava ndove kutadza kuchengeta dzimba ka. Ndove kutadza kuchengeta dzimba. Nyange pakaitika anything nyange pakanzi pari kudiwa mari chaiyo. Zvinotanga kukumbira nhingi because for this yes. Nekurerawo vana vako unoti aiwa zviri nani kuti ndigare kumborera vana vangu pasina kushungurudzika. Saka mane makore mangani mabuda? Ndani 4 years. 4 years. 4 years ndokushandira hangu ndatsvinda ndatsvukirira. Vatsvukirira. Ganda rato netumaburi twemvura mufunge. Vatsvukirira ganda rato netumaburi twemvura. Hakugeza nesipo. Takutema. Munhu ndopanogona kuti aiwa watinda kuti wakatonaka kudai aiwa ndaunogara nemhuri yangu aiwa ndakagara ndakanaka asi wakanga usingandichengeti chete ukandishora ukandisiya. Saka aiwa zvakatodariko wakadari hanzi kutase kurasa mvura uzodiwa uzofunga chikoro kudidi ndozvatongopo zvakatodarika hazvo. Takuchengeta vana vangu for now. Aiwa ngazvikudzwe kola. Sometimes kana uri mumarriage dzinonetsa kunzi misisi you have to swallow your pride and wobuda neupenyu hwako. Saka I'm glad makabuda neupenyu hwenyu matotsvukirirawo makugezawo mvura ganda rakutodairira mvura sezvamataura izvi. Aiwa zvinezvi zvinhu zviri kundifambira zvakanaka. Nekungoona vanhu vangu vachifara. Because panguva chandakanga ndichishungurudzika iyo ndaitoona kuti zvaitoafekta nevana vangu. Saka munhu unobva utongoona kuti zvekuti ndichadzokera ndimhanyire kupinda mumarriage arige ndimbomira because zvinokanganisa matumiro evana vangu. Saka izvozvo zvakandinakira. Thank you so much Kola for sharing your story. Tinotenda kuti makabuda muri mupenyu uye zvakukufambirai muri kukwanisa kuchengeta vana venyu. Ndinotenda Mwari chaizvo. Okay Kola, good night. Thank you so much. Thank you. Okay. Here is the thing my diaries. Ndiri kukumbirawo kuti tine murume arimo muplatform. Ndiri kukumbirawo kuti afoni. Inini ndinenge ndakuda kuvhara chirongwa. Ndakuda kuvhara chirongwa. Nigel ndifoneroka. Nigel ndira kumbonzwa kwauri Nigel gwirikwiti. Ndira kunzwa kwauri ndifonero Nigel ndakamirira call yako before I close chirongwa.
Nigel ugiri kuiti ndifonero ndakamirira call yako. Ndirakunzwa uri munhu wemurume kai. Ndirakunzwa iwewe kuti uri single here, uri married here, uri returned soldier. Nigel akafita kuita returned soldier. Nigel akafita kuita returned soldier. Nigel, it's all yours, you can call. Otherwise takuita wind up hedu. Nigel andiona achifona. Wedwe chirongwa ichi handisikuona chichipera. Chirongwa handisiko makuti part 4 coming next imi vanhu ka musadaro wedwe. Part 4 coming next. Alright, kana mchida kuti tiite part 4 toiita iri Saturday ka. Toiita iri at some point Saturday munobvuma here. Kwakachena kuti ndikurumidze kuenda kumubhedha wedwe. Ndigiribheti wangu anodawo kudzirwa neni. Toita iri Saturday ka. Ndinoda kutovhara moda part 4. Saka toronga for Saturday ka. Ndinoisa post kugroup kuti tiri kuita here part 4. Makolo achiri kurira izvozvi but I can't take any more. Rega ndichienda kumubhedha wedwe. Rega tichingopedzisa tichiti episode 3. Nhasi tawana murume 1 ati ari kwese but iye azoti ari happily married. Ati varume tinenge vana vadiki vekuti tikaona mukadzi achiti ve apa takutokomenda uye kutarisa nekuti mwoyo yedu ndomasikirwa aya yakaitwa part 4. Oh. Okay, we'll do part 4 on Saturday afternoon. Ndatiite Saturday. Okay, we'll do part 4 on Saturday. It seems to be popular, so by demand we are going to do part 4 on Saturday. We are going to do tomorrow are you? Mangwana is Saturday. Okay, I'm thinking Saturday is 2 days away. We want single men to speak, but tikati single men vacho havauye handiti nhasi tavavhurira mukano havana kuuya. Okay, we'll see whether we can do it Saturday. Kana Gripet akasati tinobuda, we will do it Saturday. Saka ati handishakwanise kuvhara since mati tiri kuda part 4. Handishakwanise kuvhara. Macalls achiri kurira iko zvino. Part 4 ndazvinzwa kuti muri kuda part 4. Yeah, tomorrow is Saturday. I will try and come to. Why 15 calls declined? Sorry ako. Akawandisa makolo acho. Alright, we will come back with part 4. And on that note, since we are going to bring part 4, which I hope is the final of the married, the single, and anagiribeti vatati tauyewo. Part 4 ndazvinzwa. Next week. Alright, tinenge tichingoona. Kana Sis Melly vasingapinde kana tichita next week, vasingapinde ini ndopindawo toita part 4. Saka ndinongokutenda ine kuchuna ini muchirongwa. Wedwe, tiri kutodzidza zvakawanda. Zvimwe zvatinonzwa zviri kutodzidzisa even vari abused marriages kuti vaonewo zvinenge zvichiitika. Chida vanokurumidza kubuda. Taona futi kuti vakadzi vari single vane kakudzikisirwa pasi kavanoita. Uye mataurirwa zvaita kuvazhinji kuti vari married vacho, it's not all a bed of roses mumarriage. Mune zvinetswa zvirimo, but kazhinji vakadzi tiri kuita system yekungogara, kugarira kusada kuita returned soldier. And yet tine a lot that is going on within our marriages. Join me yet again for part 4, which I think will be the final part of this episode, Ye Married versus Single. Hoping that when we do it, we also get men to come aboard and share with us. Kuti vanofila here kuti kana
vakabva mumamarriage vanofila here zvinofilwa nevanhukadzi vari single. On that note, I shall leave you and love you. The name is Auntie Selina. I was your host and presenter tonight. A very good night.